Genesis chapter 22 kubva verse 1. Genesis chapter 22 kubva verse 1. Egaitinzwe ichiverengwa tigoona kuti Jesu unoparidzwa sei kubva muvhangeri iyoyi. Genesis chapter 22 from verse 1. Ndinoda kuti mubate vhesi iyoyi. Ndichakukumbirai kuti mugoverenga mamwe ari kubhuku ya New Testament books, tigozoona kuti vhangeri iyoyo inoparidzwa sei. Imboverengai Matthew chapter 10. Matthew chapter 10 tangirai pavhesi ya 16. Toda kuti tinzwe kuti Jesu paakatuma vadzidzi vake akanga achiti zvii zvaizoitika kwavari. Tarirai, ndinokutumai samakwai pakati pemhumbi. Saka chenjerai senyoka, mururame senjiva. Asi chenjerai vanhu, nokuti vachakuisai kuungano dzamakurukota nokukurovai zvikuru mumasinagoge avo. Muchaiswawo pamberi pavabati namadzimambo nokuda kwangu, muve zvapupu kwavari nokuvahidheni. Asi kana vachikuisai, musafunganya muchiti muchataura sei kana chiiko, nokuti muchapiwa nenguva iyo zvamunofanira kutaura. Alright, verengai zvakare same chapter iyoyo. Musvike pavhesi mutangire pa22. Uchaverwa navose nokuda kwezita rangu, asi unotsungirira kusvikira pakuguma uchaponeswa. Asi kana vachikutambudzai muguta rimwe, tizirai kune rimwe, nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamungapedze maguta avaIsraeri Mwanakomana womunhu asati asvika. Mudzidzi haakundi mudzidzisi wake, kana muranda ishe wake. Zvakaringanira mudzidzi kuti ave somudzidzisi wake, somuranda ave saishe wake. Zvavakaidza mwene weimba Bheruzabhebhu. Tangidzai vhesi iyoyo. Zvakaringanira mudzidzi kuti ave somudzidzisi wake. Zvakafanira kuti mudzidzi agofanana natenzi wake, nomuranda ave saishe wake. Yes. Zvavakaidza mwene weimba Bheruzabhebhu, vachadaro zvikuru sei veimba yake. Naizvozvo musavatya, nokuti hakuna chinhu chakafukidzwa chisingazozarurwi, kana chakavanzika chisingazozikanwi. Mazvita. Saka Jesu akanga otaura nevadzidzi vake, zvikanzi zvakafanira kuti mudzidzi afanane nemudzidzisi wake, uye zvakafanira kuti muranda afanane naishe wake. Zvavakaedza muridzi weimba Bheruzebhabhu, vachadaro zvikuru sei veimba yake. Kureva kuti Jesu akatonzi ane dhimoni raBheruzebhabhu, haana kuvaudza kuti imi muchatumidzwa zvakanaka. Vakatonzwa Jesu achiti kwavari, zvichadaro sei kwamuri imimi veimba yangu. Kureva kuti kana uchitumwa naJesu
unofanira kutarisira kuti zvakaitwa Jesu navanhu zvinofanira kuitika kwauri, ndokunge uri weimba yaJesu. Zvavakaedza muridzi wemba Bheruzebhabhi vachadaro zvikuru sei veimba yake. Ndichaverenga zvakare mamwe magwaro maviri tigonzwa kuti Jesu vanhu vachimunzwa achiparidza vakanga vachiti mwanakomana waMwari here. Ndichaverenga mavhesi iwayo, John chapter 8. John chapter 8. Totangira papi, regai tuno tingatangire papi. Mavhesi akati wandei. Ngati munzwe achitaura pavhesi ya 45. Asi ini zvandinoreva zvokwadi. Yes. Hamunditendi. Sei musinganditende? Ndianiko kwamuri unganditendesa kuti ndine zvivi? Yes. Kana ndichireva zvokwadi, kana ndichitaura zvokwadi, unoregerereiko kunditenda? sei musinganditende? Uri waMwari, anenge ari waMwari unonzwa mashoko aMwari, achanzwa mashoko aMwari. imi hamunzwi nemhaka iyi. Imi hamunzwi mashoko aMwari nemhaka iyi, nokuti hamuzati muri vaMwari. hamuzi vaMwari. Kureva kuti kana kuine anozonzwa mashoko aMwari anetenge ari waMwari. Kana usiri waMwari hautarisirwe kunzwa mashoko aMwari. Ngatinzwei kuti vaJudha vakati kudii kwaari. VaJudha vakapindura vakati kwaari, hatina kureva kwazvo here tichiti uri muSamaria uno mweya wakaipa? Saka vaJudha vakazotaura naJesu vachimuti akanga aine mweya wakaipa. Jesu akapindura akati, handina mweya wakaipa, asi ndinokudza bavangu, zvino imi mondizvidza. Maita henyu handei tinonzwa kuti Pauro achiparidza akaitwawo sei. Paridzo yaPauro inonzi kudii navanhu. Mabasa chapter 17, ngatinzwei pavhesi 16. Zvino Pauro achakavagarira paAtheni, anga akamirirana Timoti naSilas paAthens muGreece. akanzwa shungu pamwoyo, akanzwa shungu pamwoyo wake, achiona kuti guta rizere nezvifananidzo, achiona kuti guta rakazara zvifananidzo. naizvo akataura namusinagoge ravaJudha navainamata Mwari. Yes. napadare zuva rimwe nerimwe. Yes. navakasongana navo. Yes. Zvino vamwe vakachenjera, vamwe vakachenjera, vaEpikurio, veStoiki vakaita nharo naye, vakaita nharo naPauro. vamwe vakati kudii? ko uyu mubhotomoki wezvisina maturo unoda kureveiko? Vakati kuna Pauro, mubhotomoki wezvisina maturo. Vamwezve vakati, unenge muparidzi wavaMwari vasingazikanwi. Zvikanzi anenge anoparidza vaMwari vasingazikanwi. Kureva kuti Pauro achitoparidza wakanga achinzi anobhotomoka, anoparidza pamusoro pevamwe vaMwari vasingazikanwi. Iwe kana uchida kuponeswa, kana uri waMwari achakuudza kuti raungatende nderipi uye raMwari nderipi. Nekuti hakumbofa kwakaita chizaruko chinonzi ndine chizaruko pamusoro pachiwenga. Chiwenga hana chizaruko chaangape vanhu nekuda kwake. Chizaruko chaifanira kuita chaJesu. Ukatoona munhu achiti ane revelation pamusoro pemushumiri, kureva kuti ini ndini mharidzo yachingando, anouya kuzoparidza pamusoro pachiwenga. Saka iwe uchapinzwa denga rinenge richinzi rinopindwa nevakanzwa mavhangeri inonzi chizaruko pamusoro pachiwenga. Zvinenge zvakwauri izvozvo. Godo rakaipa nekuti rinoita kuti kuve neruvengo
wokupedzisira wauraya munhu negodo. Ndoura ndiri kuona kuti pane godo. Saka hatisi kuzombofa takadhaivheta pakuparidza tichirisponda mweya wegodo uri kutaura uri mumunhu. Haleluya. Hatisi kumbofa takawesta nguva tichidaro. Regai anoparidza chiwenga aparidze chiwenga. Ini ndoparidza Jesu wandakatuma kuti ndiparidze. Iwe uchapota uchisarudzawo kuteerera. Verengai Genesis chapter 22. Tinzwi remwanakomana rinoponesa kuti rinoparidzwa richiti kudini? Yes, kana Jesu akanzi aive nemweya waSatani nevakanga vaine mweya waSatani, zvinoramba sei kuti ane mweya waSatani agoti chiwenga ane mweya waSatani? Iwe uri pano, iwe takaita musi watakanga tiri pano, tikaita urukuro musi wechishanu takagara mugomba umu naChingando, tikabvunzana mibvunzo pamusoro pezvaaitaura, tikaona kuti akanga achireva nhema. Nhasi uno anga achibvunzwa kuti madii kumbotaurirana, akati handitaure nadzikamutanda. A few weeks ago ndakataura naye tiri mugomba, kureva kuti he can't be consistent even for 2 months. Dai akanga ari mushumiri waJesu asingataure nadzikamutanda. Takaita Friday tiri pano, vamwe mamuri posimudzai maoko, ndikamupa cheya nemaiki yangu, akataura zvaaitaura, tikaona tese kuti haana vhangeri Chingando. Asi anga achiti handitaure nadzikamutanda. Mubvunzo ndewokuti akatanga rini kusataura neni? Mubvunzo kawo. Saka iwewe kana wauya kuzonzwa zveshoko raMwari, unofanira kuziva chawafambira. Chinhu chakakosha ichocho. Satani haagoni kuchallenjwa akapfavirira. Muna Chingando ndinoona hasha dziri munyika muno dzaungana maari pamusoro pekufumura kwatiri kuita nhema. Ndo zvandiri kuona maari, mune hasha dziri kubva kumwoyo wenyika. Tataurire ivhangeri yekufumura vana antikristu. Saka anobva auya kuti chiwenga ndiantikristu, kuti isu tirege kuparidza tichifumura antikristu. Jesu akaparidza akafumura mabasa erima. Rima rikauya kuna Jesu rikati Jesu ndiwe rima, kuti Jesu anyarare kufumura rima. Pauro ndiye akanyora bhuku yavaHebheru. Ichokwadi chandiri kutaura ichi. Handisi kuzovhura zvangu mavhesi anozvipruvha izvozvo, asi aripo. Ndichavhura musi weMonday pandichaita question and answer session rokuratidzai. Pauro ndiye akanyora bhuku yavaHebheru. Zvinoda zvizarukozve. Haugone kuuya uchipikisa vhangeri woshaya mavhesi ekupikisa nawo. Azviite ba. Kana ukatenda kuti chegumi chinobviswa uchitenda mazwa anga achitaurwa pano, kunenge kuri kungoreva kuti uchakadzungaira nanhasi. Nokuti pane zvese zvanga zvichitaurwa hapana pambovhurwa vhesi yanzi chegumi chakazombounzwa kuchechi yaJesu. Kana kuchechi kwaifanira kubviswa chegumi, chinotanga riini kubviswa kuchechi? Gore ra 2018? Hazviti. Verengai tinzwe Genesis chapter 22 kubva pavhesi 1. Shure kwaizvozvo Mwari wakaidza Abhurahama akati kwaari, Abhurahama. Iye akati,
ndiri pano hangu. Ima hamufunge here imi kuti ndasimba because kwane mwedzi miviri mumwe munhu achiparidza inini chete. I think ndakura zvisingaite, ndazimonya pavhangeri. Ukaona munhu achidedicata 2 months kuparidza pamusoro pako uri 1, mopfura kutonditengera koko. Because hachisi chekutambala checho. Vamwe vari kutadza 2 masvondo kuparidza Jesu. Mumwe ane 2 months achiparidza ini chete. Aiwa ndakura vadikani, imbotiomberera ivoko, ndasimba. Saka unonyora manotsi uchitii manje, zvanzi chiwenga mwana wenyoka. Manotsi acho aunganyoreiwa bereka yaivhurira. Aiwa ndasimba, ndakutotanga kuzwa kuti ndasimba mazuva ano. Ozi mumwe munhu akuparidza inini ndisina hangu kuroverwa pamuchinjikwa, but ari kuona zvakakodzera kuti ambondiparidzawo. Verengai tinzwe Genesis 22. Shure kwaizvozvo Mwari vakaedza Abhurahama. mirai makadaro nda ukaona chapter yatangwa nemazwi ekuti shure kwaizvozvo, inenge iine reference yainoda kukunongedzera kwairi. Haugone kuparidza muchapter yakanzi shure kwaizvozvo usina kutsvaga zviizvozvo zvacho zviri kunzi shure kwaizvozvo. Emerera Jesu maoko. Saka hatingaparidze shure kwaizvozvo tisina kumbobata izvozvo. Yakanga yatangwa paGenesis chapter 18. Ishe paakanga auya patende raAbhurahama, unonzi wanga akagara patende remamure, pabani remamure, pasi pemuouki kuchipisa. Ishe ndo paanonzi akauya kutende raAbhurahama, akanga aine ngirozi 2. Ndokubva agara, Abhurahama akakumbira akati, Ishe uyai mugare pamumvuri, ndikupei mvura, mugeze tsoka, mubvise nyota. Ndokubva amhanya mutende maive naSara. Obva anotaura naSara akati, kuya upfu wakatsetseka ubike makeke 3 evarume vari panzava. Ndobva aida kudanga remombe ndokunotora mhuru yakakodzwa. Ndobva anonzi akawana anonzi Eled, waakati shamwari dhiresa mhuru iyi uigoche, haibhoiriswe ndevakuru vasingagare pano, yevanobva kumusoro, haibhoiriswe, haiiswe kari kana roiko, inoiswa pamoto yorohwa yakadaro. Saka ndichauya ndotora kana yaibva, ndobva abva adzoka ndokugara naIshe, ndokubva vakurukura ichigochwa ichibva, ichigochwa ichibva, ndokubva yaibva bva yawiwa nayo, ndobva vapiwa, ndobva vaitsenga yese kusvikira yapera. Varume 3 vakapedza mhuri yemombe nemakeka anga abikwa naSara. Vapedza kudya ndopanonzi Ishe akazoti, Abhurahama, Sara mukadzi wako aripi? Zvikanzi Abhurahama akadayira achiti, tarirai, Sara uri mutende. Zvikanzi ndichadzoka gore rinouya nenguva dzino, maringe nenguva dzeupenyu. Sara achatakura mimba agobereka mwana mukomana. Zvinonzi Sara wanga ari mutende, akazvinzwa akaseka. Ishe ndokubva abvunza murume, zvikanzi mukadzi wako aseka. Zvikanzi Sara ari mutende akazodayira. Zvikanzi aiwa handina kuseka. Zvikanzi aiwa kuramba zvake kudya, asi aseka mumwoyo make, achiti, shall I, being once old, be a son, and my Lord also is old? Zvikanzi naIshe, is there anything too hard for the Lord? Ndobva yadzokorodzwa. Zvikanzi ndichadzoka gore rinouya nenguva dzino, maringe nenguva dzeupenyu. Sara uchava nemimba. Chapter 21 inobva yadzoka, ndo iri kunzi shure kwaizvozvo. Ndatavhura chapter 22. Saka pachapter 21 ndobva yakanga yazoitika. Verse 1 inoti, Ishe akaitira Sara zvaakanga amupikira, ndokubva aita pamuviri, ndokubva paberekwa Isaka. Isaka zvinoreva kuti kuseka, nekuti Sara wakabhenga aseka. Sara ndiani? Galatians chapter 4 verse 21 inoti,
ndiudzei imi vanoda kuve pasi pemurayiro, ngatiiverengei tingaitsanangure tisina kuziva kuti zara ndiani. Ndiudzei imi vanoda kuve pasi pemurayiro, hamuteerere murayiro here? Nokuti kwakanyorwa kuchinzi Abhurahama akanga aine vanakomana vaviri, mumwe akaberekwa nemurandakadzi, mumwe mukadzi akasununguka. Zvino murandakadzi akaberekwa nenzira yenyama, asi mukadzi akasunungukwa akaberekwa sekupikirwa kwaakaitwa. Zvinhu izvi zvinofananidzira nekuti vakadzi ava isungano mbiri, isungano mbiri, Haga naZara. Haga iOld Testament inobva paMount Sinai, inobereka vana veuranda, ndiye Haga. Chinzwa chimbomirai, inzwai, ndo vari kukonfyuza vana chingando, nekuti vanoti chegumi chatinobvisa tinoteedzera Abrahamu akararama murayiro usati wavapo. Apa ndo pane ansa yacho apa. Yanzi Haga akaberekera Abrahamu mwana anonzi Ishmaeri, akanga ari sungano yemurayiro, kureva kuti mumba maAbhurahamu makabikwa masungano maviri, asi achibikwa mumba mumwe chete. Paakaitirwa mwana naHaga paiparidzwa murayiro, paakaitirwa mwana naSara aiparidza New Testament, kureva kuti mumba maAbhurahamu mune murayiro, mune nyasha zvakare. Ndokusaka Abhurahamu akabvisa chegumi, ndokusaka Abhurahamu akanzi ngaadzingiswe, ndawaiparidza sungano yemurayiro. Asi paakazotenda, zvanzi uchaita vana vachiita nyeredzi dzegungwa, unonzi akatenda. Kutenda kwake ukanzi ndokururama, ndopaiparidza sungano yenyasha ipapo. Saka unofanira kugona kupatsanura muupenyu hwaAbhurahamu zvaakaita achiparidza murayiro ndezvipi, nezvaakaita achiparidza nyasha ndezvipi. Mumba maAbhurahamu muna Haga, mune murayiro mumba maAbhurahamu, asi muna Sara zvakare mumba maAbhurahamu, mune New Testament. Saka ndozvizaruko zvamungadai muchidzidza izvozvo, mombomira kutaura zvetsenza nembambaira. Mumba maAbhurahamu mune masungano maviri, mune yemurayiro moita yenyasha. Itangidzei vamwe vanoti havana kuinzwa. Mumba maAbhurahamu makaitwa masungano maviri. Inzwai kaini, ndimi munoudzwa kunzi Abhurahamu akararama murayiro usati wavapo. Pauro akanga aine demo Bheura, ndoro aiparidza akabata, aiparidza akabata chii? Bheura. Ndakune vanoti Abhurahamu akabvisa chegumi murayiro usati wavapo, kunyemberwa iko. Teerera gwaro, tangidzai imwe itai pavhesi 20. Ndaida kuti ndive nemi ndishandure zwi rangu, ndaida kuti ndive nemi zvino ndishandure inzwi rangu, nekuti ndinokanganiswa nemi, nokuti ndinokanganiswa nokuda kwenyu. Unoona Jesu maoko, inzwa kana ichitsanangurwa, hanzi munondikanganisa imi vaGaratia. Saka akanyorera vanhu vaimukanganisa, ndavaidhimanda kuti dai auya avadzingisa. Iye achiti kudzingiswa kwakapera ndekwemurayiro. Venga vhesi 21. Saka imi munoti Abhurahamu akararama murayiro usati wavapo. Inzwai Pauro akanga aine mweya mutsvene, akanyora mabhuku acho atiri kuparidza nawo. Tangidze vhesi 21. Ndiudzei, ndimi munoda kubvisa chegumi, hamuteerere murayiro. Kureva kuti nyaya ari kutaura ndechi zviri pachene zvanini, hamuteerere murayiro here? Yes. Nekuti kumurayiro kwakanyorwa kunzi Abhurahama wakanga aine vanakomana vaviri. Zvino kuitwa vana kwaAbhurahama iri kubhuku yaExodus. Abhurahamu paakaita vana vaviri akazvita mumabhuku apo. Handiti Ishmaeri akaberekwa paGenesis 16. Isaac akaberekwa paGenesis 21. Kureva kuti Genesis ibhuku yemurayiro. Nekuti ati hamuteerere murayiro here.
zvikanzi kwakanyorwa kuchinzi Abraham akanga aine vanakomana vaviri. Kupi kwakanyorwa? Kupi kwakanyorwa? Kupi kwakanyorwa? Saka Abraham akazvarwa kakumurayiro. Saka munozotora chegumi sei kuna Abraham kuti achinzi chemurayiro? Izvo zvichinzi kwakanyorwa kumurayiro. Haleluya. Izvi manje zvine zvakuda kutodzidziswa vakatendeuka. Ukanga wakuparidza usati waziva kuti chegumi achibviswe, hauchabatsirika vanhu, nekuti hauchadzidza. Yes. Mumwe wemurandakadzi, mumwe ndiwe mukadzi akasununguka. Mabhuku anga achinzi ndine mabhuku 10 andakanyora. Ingoti uyai nawo muaverenge. Hapana kana chaJesu chiripo. Rimwe racho rinotaura kuti hanzi Mwari anofanira kukomborera Zimbabwe aipe maropafadzo aAbraham. Ndakatomboda kuritengeserwa ndikaramba. Hamuna chaJesu chirimo mumabhuku anga achitaurwa. Ndosaka asina kuionawo, handiti anotengeswa. Unoti dai anga ari echoko achisara here nematsvagiro avari kuita mari vakomana. Bereka ichinzwe. Mwana womurandakadzi akaberekwa nenzira yenyama. Mukadzi akasununguka akaberekwa sezvaakapikirwa. Ishmael akaberekwa naHagar, Isaac akaberekwa naSara. It's an allegory, mufananidzo. Mazvinzwa vadikani? Vakadzi ava vari vaviri, isungano mbiri. Haga akaitiswa mwana naAbraham, isungano. Sara akanga ari mukadzi waAbraham, isungano. Chasara chaiche kuziva kuti isungano yei. Yes. Sungano yeMount Sinai ndechi ndemurayiro handiti? Yes. VekuMount Sinai kavaka njati kwavari pasi peuranda. Ndiye Haga akaitira mwana. Handiti Haga haana kumbobvira akaita mukadzi waAbraham. Anongori mukadzi bedzi aigara maAbraham. Haga anga asiri girlfriend yaAbraham, anga ari bondmaid waSara, anga akarekrutwa naSara, anga ari mushandi waSara. Saka pari kunzi Haga isungano yeMount Sinai iri muArabia, kureva kuti Haga represents the law of Moses. Yes. Zvino Haga ndiro gomo reSina muArabia. Rakaenzana neJerusarema razvino. Ndo Jerusalema riri paMiddle East. Nokuti uri pauranda iye navana vayo. Murayiro uri pauranda nevana vayo. Zvino Jerusalema riri kumusoro. Ndiro mai vedu. Rakasununguka ndiwo mai vedu. Nekuti zvakanyorwa zvichinzi. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi. Fara iwe usingazvari. Fara iwe usingabereka usingazvari. Usingatamburi pakubereka. Udanidzire iwe usingatamburi nokubereka. Nekuti vana vekusiyirwa vazhinji kuna iye une murume. Nokuti vana vokusiyiwa vazhinji kuna iye une murume. Yes. Zvino imi hama dzangu. Imi vari pano imi. Muri vana vokupikirwa. Muri vana vakaporomiswa saIsaka. Asisa panguva iyo. Uyo wakaberekwa nenzira yenyama. Ishmael ndiye akaberekwa nenzira yenyama. Wakatambudza wakaberekwa nenzira yomweya. Akatambudza Isaka akanga aberekwa nenzira yekupikirwa. Ishmael ndiye akatambudza Isaka. Saka pedzisai toda kuitedha tichibva ipapa. Zvakadaroona zvino. Ndo zvazvakaita. Sureva kuti vanoparidza murayiro vanotambudza, vanoparidza nyasha. Nekuti ati sepanguva iyo akaberekwa nenzira yekupikirwa, akatambudzwa neakaberekwa nenzira yenyama. Zvikanzi ndo zvazvakaita nanhasi. Kureva kuti kana uri wekupikirwa unotarisirwa kutambudzwa nevanoberekwa nenzira yenyama. Kureva kuti kana uri Ishmaeri haungafariri Isaka. Kana uri Ishmaeri uchaonekwa nekuvenga Isaka. Kana uri Ishmaeri unotsvaka kuuraya Isaka. Saka nhau yakazenge yaitika nda22 dzatoda kuparidza nadzo dzaGenesis dzatishure kwaizvozvo. Saka ndosaka tazoenda kuGalatians 4 toda kunzwisisa kuti zvii zvakanga zvaitika zvazosaka kunzi shure kwaizvozvo. Haleluya. Saka yakatongwa sei nhau
yekushungurudzwa kwaisaka naishmaeri. asi rugwaro runoti Rugwaro rwakati dzinga murandakadzi nemwana wake. dzinga murandakadzi nomwanakomana wake. Saka Haga akazodzingwa pamba paAbhurahamu vese naishmaeri. Zvakaitika pachapter 21 panzi shure kwaizvozvo. Haleluya. Saka Haga akadzingwa pamba paAbhurahamu, Sara akasara, Isaka akasara. Isaka ndiye akazoita mudyi wenhaka pedzisai. Nokuti mwanakomana womurandakadzi Kana ukaparidza murayiro haangati nhaka pamwe chete nomwanakomana wake. haubofa wakadya nhaka yeupenyu usingaperi pamwe chete nevanoponeswa kuburikidza neropa rakadeuka paKalvari. Saka hama dzangu Saka ini muri pano ini hatizi vana vomurandakadzi. hamuzi vanobvisa chegumini, hamusi vetestamende yemurayiro ini, asi muri vesungano yenyasha. Amen. Saka Sarah represents the New Testament, Hagar represents the Old Testament. Saka chakanga chaitika pachapter 21 panzini 22 shure kwaizvozvo. Pa21 pakazvarwa Isaka. Verse 9 yacho yobva yati, Sara akaona Ishmaeri achinyomba Isaka ndokubva ataura naAbhurahamu akati, dzinga mukadzi uine mwana wake havangadye nhaka pamwe chete naIsaka. Abhurahamu unonzwa akashungurudzika kwazvo. Mwari akazotaura naye, zvikanzi uchashungurudzike zvako, pfungwa yaSara ndeyamwari yakanaka, ngaaende. Saka Haga akazonzi naAbhurahamu, puma, ndokubva aenda. Saka chapter 21 yaGenesis inopera Haga adzingwa pamba paina Sara uye pamba paina Isaka. Mati munyori Pauro pachapter 4 yavaGaratia wanga achiti, munondishungurudza imi vaGaratia kana muchida kuteedzera mabasa emurayiro, nekuti murayiro wamuri kuteedzera uyu ndiye Haga gomo reMount Sinai riri muArabhia, uri pauranda, kureva kuti kana mukangobata bedzi nhau dzekudzingiswa, nhau dzesabata, nhau dzechegumi, muri kuda kuita vana vaHaga. Zvino kana maita vana vaHaga hamuchaita vadyi venhaka yezvinhu zvaMwari, maakuchitonzi maakudzingwa sekudzingwa kwakaitwa Ishmaeri naHaga, kureva kuti wese anoda kugara pamba haaite mwana waHaga, anoita mwana waSara. But tanga tichiitaura nekuti tazoona kuti saka Abhurahamu mumba make mune masungano maviri, kweika zviri kunzi Abhurahamu akararama murayiro usipo wani. Pauro ari kuti aiwa murayiro wakatotangira mumba make. Abhurahamu ndiye akatanga nemurayiro, murayiro wakaitika mumba maAbhurahamu. Haleluya. Zviri kunzwika. But hauzviparidzirwe izvi nevanhu vanoda kukubira, havambokuparidzira vachidaro. Zvino ndinoita zvakataurwa naPauro. Pauro anoti handina kutsvaga zvinhu zvenyu, asi ndakatsvaga imimi, kureva kuti mushumiri ngaarege kutsvaga zviri muhomwe dzevanhu vauya. Mushumiri ngaatsvage vanhu vacho vauya, kuti dai vanhu vaponeswa mweya yavo, vawaniswa upenyu husingaperi. Urege kuparidza wakatarisa zvikwama zvavanhu, mari dzirimo munyika umu, enda unopindauka, tengesa musika kana uchida mari. Ndosaka uchiona vakomana vari kuda kujoina vana makandiwa vakaita mari, vanhu vachakapusa. Iye zvinezvi hauchagona kuita mari ukaparidza prosperity, ndayakatoitwa kudhara nevakakutangira. Vana magaya vakameka mari ndatisati tasimuka tikatanga kuudza vanhu kuti muri kubirwa. Iye zvinezvi ukati pane zvawaona vanhu vatodhudha nazvo zvinhu izvi zvekubirwa izvi, havambouya vakakupa. Saka uri kujoina franchise yakutoita shutdown. Haleluya. Dai prosperity gospel yaipa vanhu mari pagomba panapa, dai ndasara ndega. Vakomana vese vanoparidza apa vangadai vakazoita mari vakaenda. Chiri kusaka vapote vachiuya, hazvisi kubuda mari hapana. Saka uchiona nemaspika chaiwo havana. Nespika chairi kuparidza, uri kuparidza prosperity yausina. Mudza vanhu kuti Mwari achakupai mari, iwe nepebhutsu chaiyo hauna, yauinayo ndeyekujegera irexim.
kana Mwari achikomborera wadii kutanga iwewe. Handiti kuti Mwari anopa vanhu mari, iwe ari kukunyimirei. Fanire uri kuti wemunhu waMwari, ndiwo unaro vhangeri racho remari, ndiwo wakazarurirwa mari, wobva waishaya, woti kuvanhu muchapiwa inini, ine handina. Zvinobuda izvozvo. Zvinoita zvakaitwa naPita naJohani pasuo rakanaka. Vakati sirivha nendarama hatina, asi chatinacho ndo chatinokupai. Ndokubva ati muzita raJesu, kureva kuti chaanga ainacho ivhangeri yaJesu ndo yaakanga ainayo iyo. Zvino muri kuti mune mari dzamunoparidza, mari yacho hamuna. Hamuna mari. Hamuna mari. Shure kwaizvozvo zvii zvakanga zvaitika. Isaka akanga aberekwa, asi haana kungoberekwa bedzi. Bhaibheri rese kubva kuna Genesis kusvikira kuna Malachi, kubva pana Malachi kusvikira pana Revelation, bhaibheri rese ndi Isaka chete. Teerai vadikani, ndiani? Ndi Isaka chete anonzi Mwari akauya akaitira Sara zvaakanga apikira. Zvichida vamwe vanoti hatinatsoaziva mavhesi aya. Takire pa18:10 dzaGenesis, mobva ipapo munosvika ino kana pavhesi 11:12, tonoona kuti kuzvarwa hwai kwakadaro. Nekuti ari kunzi Sara anga akwegura, Abrahama akanga akwegura. Nauye vanhu vanoita vana vamboita nguva vasingaite vana. Haina kuitika pana Abrahamu chete ikaperera ipapo. Tinozviziva kuti Hana anga asina mwana naEukana akazoita mwana. Tinozviziva kuti Ruta anga asina mwana naMaloni akazoita mwana naBoaz. Tinozviziva kuti Manoa nemukadzi wake vanga vasina mwana vakazoita Samson. Tinozviziva kuti Zakaraya naRuzabheta vanga vasina mwana asi pakazoberekwa Johani. Tinozviziva kuti Bhatishebha naUria vanga vasina mwana asi akazorohwa naDhavhidhi pakaberekwa Soromoni nemunin'ina wake Nathan. Kureva kuti vakabhenge vasingaite vana vakazoita vana vakawanda mubhaibheri. Kuti vese ivavo hakuna akazvarwa mazvarirwo akaitwa Isaka. Isaka akazvarwa zviri special. Teererai munzwe mazvarirwo akaitwa Isaka. Iye akati, zvirokwazvo kana gore rapfuura ndichauyazve kwauri nenguva dzeupenyu. Sara mukadzi wako uchava nomwanakomana. Tsokorodzai. Iye akati, zvirokwazvo kana gore rapfuura, gore kana rapera, ndichauyazve kwauri. Inzwai, ngatiteererei. Gore tangidzai. Iye akati, zvirokwazvo kana gore rapfuura, gore kana rapfuura, ndichauyazve kwauri. Ndichadzoka zvakare kwauri Abrahamu. Nenguva iyo, maringe nenguva dzeupenyu, zvichaitika munguva dzeupenyu. Sara mukadzi wako uchava nomwanakomana. Ita unoverenga bhaibheri rako zvakanaka. Hakuna mumwe munhu akazvarwa mubhaibheri Mwari ataura kuti ndichadzoka. NdiIsaka chete akanzi kana gore rapera ndichadzoka. Amen. Kureva kuti mukazoona Sara ane mimba, Isha akadzoka. Isha anotanga aita sei? Kwengosiyai kamasota kanyaya kacho zvikanzi aiwa gore rinopera ndozodzoka. Chiverengai chapter 21 verse 1. Munzwa kuti Sara paakazoita pamuviri zvakanga zvafamba sei. Genesis 21 verse 1. Zvino Ishe wakashanyira Sara. Takizai. Zvino Ishe wakashanyira Sara. Ishe akashanyira Sara sezvaakataura. Ndozvaakapenga ataura. Ishe akaitira Sara sezvaakaudza. Saka kune mamwe matheologians anodziya musoro. Mukuzvinzwira ndikani?
kune matheologians anoita sei zvimwe zvimadhara zvisina brain zvinoparidza vhangeri inosemesa zvakatanga kubatanidza mavhesa zvikanzi saka Isaka asi mwana waAbhurahama Mwari akamitisa Sara. Itokoro dzevhesi 1 zvinorasika zvematheologians izvozvo. Zvino Ishe wakashanyira Sara. Hanzi uri kunzwa manyorerwo ayakaitwa. Ishe akashanyira Sara sezvaakataura. Ishe akaitira Sara sezvaakavaudza. Ndobva vanoitorera ipapo. Zvikanzi zvii zvakaitirwa Sara naIshe. Saka unotorera zvibhuku zvakanyorwa zvinotaura kuti saka unotorera vaJudha vanozvitenda. Ukanzwa uchibhuya holy people ndobva vanotorera vhesi yacho. Vanoti still vana vaMwari pure baba. Because Baba vedu Isaka, he was a son of God. Because God was intimate na Sara. Ukavati zvakanyorwa paparoti apa panonzi Ishe akashanyira Sara akamuitira zvaakanga ambotaura. Saka zvii zvakaitirwa Sara? Numbu. Akapuwa numbu naMwari. Saka kana usina kunge uri munhu ane pfungwa dziri right, unotozvitenda. But kana uchizenge manje waverenga Galatians chapter 3 verse 16, ndopaunozoti haiwa vanorwara Isaac asiri ane nyaya. Kune imwe memba yanga iri kuseri kwaIsaac ndo yaida kutaurwa nezvayo. Saka vakabata Isaka vakamhanya naye. Izvo Isaac wanga uri mufananidzo weakanga achiuya. Inzwai. Zvino izvo zvipikirwa zvakarehwa kuna Abrahama. Abrahama ane mapuromisa akapiwa naMwari. Nokumwana wake. Mwari akatoti chipikirwa ichochi ndechemwana wako. Areva achiti Mwari haana kuzoti chipikirwa ndechevana vako. Savanenge vari vazhinji. Nekuti Abrahama anga ine vanakomana vazhinji. Asi saanenge ari mumwe uno. Asi Mwari akataura sekunge Abrahama anga ina Isaka chete. Mwana wako. Mwari wakati kumwana wako. Uyu ndiye Kristu. Zvikanzi mwana wacho ndiKristu. Amen. Kureva kuti pari kunzi Sara iNew Testament. Isaka haasi Isaka wedu wenyama. Panotori nana Isaka vaviri. Handiziva kuti wazviona here. Pana vana Isaka vangani? Pana Isaka ari kunzi paGalatians 3:16 mwana airehwa ndiKristu. Kureva kuti pane patinoona Isaac ari a type of Christ. Kozoita kuchapter 4 kwaati imi muri vana vekupikirwa saIsaka. Kureva kuti Isaka anoreva futi vanoponeswa nenzira yeropa rakadeuka paKalvari. Saka pese paunoverenga Isaka unofanira kugona kumuziva kuti unomisa mupanda upi. Ari kupinda kuna Kristu here kana kuti ari kupinda kune vakaponeswa sezvavakaberekwa nenzira yekupikirwa. Kureva kuti Abrahama achisara pamba Ishe aenda akati kuna adzimai vake mvana, uri kuziva here kuti tanzi tichaita mwana kana gore rapera. Kureva kuti Abrahama anga asisina chikonzero chekuenda kumasowe kunoshandirwa. Nekuti Ishe akati mwana anozvarwa pakupera kwegore kana ini ndadzoka. Hapachada chigubhu chemafuta ipapo kana matombo kana mashizha emupistiriji. Hapachada zango kana dhirau tsvuku. Pakungodiwa kudzoka kwani. Nekuti Ishe akati mwana achazvarwa kana ndichinge ndaita sei. Saka kudzoka kwaIshe manje ndokwatichaverenga paGalatians chapter 4 verse 4. Ndo panotaurwa zvokudzoka kwaIshe obva azvarwa manje. But achazvarwa ari Isaka uya kwakuzvarwa Kristu. Akati ndichadzoka maringe nenguva dzeupenyu. Amen. Nyamba anonzi upenyu akati pa 14:6 dzaJohani ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Saka Abrahama akanzi tichadzoka gore rine nenguva dzino maringe nenguva dzeupenyu. Kureva kuti nguva dzeupenyu inguva dzaKristu, ndiye muti weupenyu. Ukamuverenga pachapter 22 yaRevelation unomuona achinzi wanga ari munhivi dzerwizi dzemvura dzeupenyu. Wakanga zviirira zvichibva pachigaro cheushe, chigaro chaMwari. Saka iwe Abrahama, iwe nguva dzeupenyu dzikakwana
dzakwana Isaka anobva aberekwa. Kureva kuti hazvina mhosva mati right now kangani kana nguva dzeupenyu dzisati dzakwana hapana Isaka anozvarwa. Amen. Saka Abrahamu aida here mutsanyo vadikani? Abrahamu aida kuzinda here? Abrahamu aida kukwira gomo here? Abrahamu anga akamirira chii? Nguva dzeupenyu. Ngatidzitsvagei Galatians chapter 4 pavhesi ya 4. Zvino nguva yakati yazara kwazvo. Nguva yakati yazara kwazvo. Mwari akatuma mwanakomana wake. Mwari akatuma mwanakomana wake. Akaberekwa nomukadzi. Akaberekwa nemukadzi. Akaberekwa pasi pomurayiro. Mazvinzwa? Nguva dzakati dzazara chii? Kwazvo. Kuti kwazvo ndokuti nguva dzeupenyu. Mwari akatuma mwanakomana wake ndokubva aberekwa nemukadzi, ndokubva aberekwa pasi pemurayiro kuti aponese vakanga vari pasi pemurayiro. Nekuti Ishe achiti akati ndichadzoka, ndokubva zvazonzi ne21 dzaGenesis, Ishe akadzoka kuna Sara akaitira Sara zvaakanga areva. Kureva kuti anga asingadzoke kuna Abrahamu, aidzoka kuna Sara. Nekuti Sara ndiye aive nedumbu raizotakura mwana. Ndayakanga yapiwa kuna Eva musi waakanga adya. Zvikanzi mukadzi, mbeu ichaberekwa ichibva mumukadzi ndiyo ichatswanya musoro wenyoka. The seed of a woman will crush the head of a serpent. Kureva kuti Sara ndiye aive nechipande chekuti agobereka mwana kana nguva yazara. Isaya ndokubva aipika akati, tarirai Ishe amene achakupai chiratidzo, tarirai mhandara ichava nemimba. Kureva kuti yanga yagara iri yemukadzi. Saka pa4 dzavaGaratiya zviri kunzi nguva yakati yazara kwazvo Mwari wakatuma mwanakomana wake, ndokubva anzi akaberekwa nemukadzi, akaberekwa pasi pemurayiro kuti adzikinure vakanga vari pasi pemurayiro. Saka Isaka ane masaidi maviri. Pane saidi raanoparidza Jesu, ozoita saidi raanoparidza vanoporeswa naJesu vacho. Iverenga vhesi iyo futi pastor. Tinozoita vamwe vanenge vasvika mapedza kuiverenga vanoti zvinoitika sei, nekuti dynamic iyoyi inoshamisa vanhu vazhinji havaizive. Regai tinzwe Galatians chapter 4 verse 28. Zvino imi hama dzangu, Imi hama dzangu, muri vana vokupikirwa saIsaka. Muri vana vokupikirwa saIsaka. Saka Pauro anoparidza omboti Isaka ndiKristu, ozoti muri vana vokupikirwa saIsaka, vanhu vanoponeswa. Kureva kuti vhangeri chizaruko chinogona kuchinja, but hachichinje chichizoparidza nhema. Chinochinja chichipa vanhu udzamu pakunzwisisa zvokwadi. Amen. Chiendaika ku22 kuya kana yatoda yanaka. Saka shure kwa izvozvo taibata, maiona tabata shure kwa izvozvo. Yes. Shure kwa izvozvo, shure kwekuberekwa kwaIsaka nekudzingwa kwaIshmaeri naHaga pamba paAbhurahamu, Mwari wakaidza Abrahama. Mwari wakatemta Abraham. Akati kwaari, ndokubva Mwari aedza zvikanzi shamari, muri kunzwa mataurirwo ayakaita? Iwe zviziva here iwe kuti waitove muedzo wakanga wabva kuna Mwari uchienda kuna Abraham? Mwari akaedza Abraham. Tunzari pasaidi, waizviziva here kuti Mwari akatouya nemiedzo? Mwari chaiye ndobva auya nemiedzo wake. And it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham, and he said, behold, here I am. Saka izvire kuti tempt rinoreva kuedza. Pana chizaruko chaunombobuda nacho ndizvozvo chaizvo. Ukatoenda kuna Matthew 4 unoziva kuchinzi Jesu akatungamirirwa kurenji nemweya kuti anoedzwa, to be tempted. Saka temptation muedzo chaiwo. Mwari akaedza Abraham, Mwari akaisa Abraham pamuedzo. Yes. akati kwaari, Abrahama. Zvikanzi ndiri pano hangu. Iye akati, ndiri pano hangu. Zvikanzi pfana,
ndakambokuti wakarurama uri shamwari yangu mufana wangu uya kuno zvikanzi ndauya. Yes, akati zvino tora mwanakomana wako. Tora mwana. Mwari anga achimuedza, anga asina plan yekuti agopiwa Isaka as a sacrifice. Muyedu. Saka iwewe manje wakasiyana naAbraham, because isu tiri kuudzwa naMozisi kuti Mwari akaedza Abraham, asi Mwari haana kuti kuna Abraham uende kuedze. Abraham akatofunga kuti ndo zvaari kuda Mwari. Saka tiri kuona kuti tiri kuverenga zvakaitwa naMwari tobva tapinzwa mupfungwa dzaMwari. Mwari aifungei musi waakadedza Abraham, aida kuedza Abraham. Tora chi? Zvino tora mwanakomana wako. Mwanakomana wako mumwe chete. Yes. Waunoda. Isaka. Uende kunyika yeMoraya. Uite chibayiro chinopiswa. Unomupisa ikoko pane rimwe gomo randichakuudza. Saka iwewe mfana zvaunoita kana wasvika gomo unonovaka altari wobaya Isaka womupisa kuna Mwari. Ndoda kuti apiswe as a sacrifice kwandiri. Mwana wako mumwe chete wawina ndaIshmael akanga adzingwa, pakangosara Isaka chete. Abraham haana kuti ko ndiyega asara, makambondipirei ndipise mwana here? Koma human rights anoita sei? Hapana zvemahuman rights. Mahuman rights kudiko mwana ndindakakupa, uri kukanganwa kuti ndakati ndichadzoka. Mwana uyu ndakati anozvarwa kana ndaita sei? Saka kana ndadaishi ndadzoka futi, ndakambodzoka akazvarwa ndadzoka futi ngaapizwe. Iri kudzwika here vhangeri? Saka Abraham anga asingagone kuramba, ndaaiziva kuti zvese zviri kuitika pamisha pano Mwari ndiye ari kungombota achiuya. Haigona kuipira sabhuku. Yes. Abraham akamuka mangwanani, ndobva dzamuka, akasunga mbongoro yake, ndokusunga dhongi rake, akatora majaya ake maviri, ndokutora majaya ake maviri, naIsaka mwanakomana wake, ndokutora Isaka mwanakomana wake, akatsemura huni dzechibayiro, ndokubva atsemura huni pamba pake, ndokusimuka, ndokubva asimuka, akaenda kunzvimbo yaakaudzwa naMwari, ndokubva ati ndakwenda kunyika yeMoraya. Zvino nomusi wetatu vakafamba a 3 days journey. Abraham akasimudza meso ake, ndokubva dzazosimudza meso after 3 days, akaona nzvimbo iyo ari kure, ndokuiona nzvimbo yacho ari kure. Abraham akati majaya ake, ndokubva ataura nemajaya ake, chigara henyu pano, chisarai pana apfana nedhongi, ini nemwana tichaenda ikoko. Yes, tichambondonamata, zvikanzi tiri kumboenda kunonamata, todzokera kwamuri, tozodzoka apfana. Abraham sarai makachengeta dhongi panapa, isu tombononamata nemwana. Abraham aifanira kunge akaudza mwana chokwadi. Vana hapana prayer iripo, kautonokubaya ndikubaye kuna Mwari. But Abraham anga ati kurei zvekuti dai akaudza mwana aingoti ndichambopinda mudondo ndimbonozvibetsera. Saka taisaka hapana. Saka Abraham akanga akachenjera akati iprayer mfana. Urikuona kunenyanya? Amen. Uyu muenzo kaona. Saka uyu muenzo kudaro wane deception mukati. Haana kuudza mwana chokwadi. Alright. Vakomana vake havana kunge vachiziva futi kuti tiri kuenda kunodii. Vakanzi munozotidisturba, pamwe vanozobatsira mwana kupukunyuka. Regai tikwire tega mugomo. Uye zvinoratidzawo kuti Sara haana kuudzwa. Dai Sara akaudzwa vangadai vakabva vatorambana.
Hakuna mwari akadaro, mweya wetsvina. Nekuti pane zvimwe zvinofanira kuti zvinzi naMwari zvinoitika, zvonzwikwa nevanozivana naMwari. Vasinganzwanane naMwari vanoti ndezvemadhimoni. Ungati vanoaziva madhimoni acho. Iye ari Mwari akataura kuti kune madhimoni, unozoona vakuudza Mwari kuti ane dhimoni. Ungati vairiziva dhimoni Mwari asati aritaura. Ndokuvhengedzera kwatakaita. Isha achisvika patendera Abrahamu haana kutaura naSara, akataura naAbhurahamu. Isha achitaura nhau yekubayirwa kwaIsaka haana kutaura naSara, akataura naAbhurahamu. Ishe indava achidaro, Isha akamaka here Abraham? Kwete. Haleluya. Asi kuti mukadzi zvaanoparidza chechi, murume achiparidza Kristu, kureva kuti Kristu ndiye anoziva kuti Mwari akati kudii, ndiye anoita zvaanoda nevana vake vari muchechi. Mushumiri haagoni kuti akonsautwe naKristu kana Kristu aine zvaanoda kuita nechechi yake. Amen. Haleluya. Amen. Zviri kunzwika handiti? Amen. Saka takunonamata apfana, imi muSara makachengeta dhongi, isu tomboenda kumberi kunoita sei? Kunonamata. Kureva kuti kwane machechi maviri, kune yakachengeta dhongi, koita imwe kuenda kunonamata. Kureva kuti dhongi iri richibviwa naro pamba rakanga risingafanire kuzosvika kugomo kunoda kunonamatwa. Kuzvavanga vaine dhongi rimwe chete, ivo vari varume 4, rarakagarirwa nani. Abhurahama zvanga ari mukuru, zvichida ndiye anga akarigarira. Kwaimi munonzi handei kunonamata muchibva pamba, mozonzi Sarai makachengeta dhongi, munobvumirei basa rakapusa rakadaro? Muchazoziva sei zvaitika kugomo kana masvika kumba maakunzi mafamba zvakanaka here? Munozozviziva sei? Haleluya. Asi iwe here madhongi akatumwa Sauro naKishi baba vake kuti vanotsvaga madhongi paakazozodzwa naSamueri akazoitwa mambo waIsraeri. Ko dhongi handire here rakavhurwa muromo rikazotsiura ubenzi hwaBhalamu? Ko dhongi handire here rakazowanikwa rakamira pasaidhi peshumba muprofita asina zita adyiwa musi wakanga watumwa muprofita asina zita kunotsiura Jerobhoamu? Dhongi harisiri rakapidwa naJesu muJerusarema, akatasva mwana waro vakawaridza mashizha achiimba hosana kune wokumusoro, kuzadzisa shoko remuprofita, tarirai Ishe weZioni unopinda muJerusarema, akatasva mwana webhongoro. Ko mazosara naro sei vamwe vachiita kunonamata? Ko dhongi handire here riripo Exodo 13 pakanzi kana makuuya nezvibero zvemafirst fruits, kana muine dhongi rine chimwana charo, musauye nedhongi kuna Mwari. Panzvimbo yedhongi tsivai negwayana, kana maramba rivhunei mudzimba waro. Kureva kuti dhongi rinoparidza vanhu vasina chiyamuro, rinozongoita chiyamuro benzi kana ratasvwa naJesu, rambenge rakasungirwa kweJerusarema. Jesu waritasva kuti vana dhongi hamudiwe muJerusarema, asi this time muchapinda, munopinda Jesu ari pamusana penyu, kureva kuti vatadzi havadiwe kudenga kuna Mwari, asi vachaenda kana Jesu ari kumweya kwavo. Ko zvino mazosara sei nedhongi kunze kwegomo kuri kunonamata? Matanga chechi yekusara nemadhongi? Umbera Jesu maoko. Matanga chechi yekusara nemadhongi, vamwe vachienda kunonamata.
No wonder why muchivaiti saka zvamunoda. Ndariregera zirwa varanda vaviri muridzi waro bvadzi akaita kunonamata. Zvino kana vakada kurirova nechabhoko chewayo vachatsiurwa nani ishe zvaakaita kunonamata. Kweve dhongi ishe kana achiti anononamata unobvumawo kusara nevakomana sei? Ko dhongi wadii kuendawo natenzi wako? Katisiye yedhongi hatiyo yatasimukira, asi dhongi rakasara nemajaya harinetse kuona. Unonzwa richiti majaya ari kuti, majaya ari kuti, haritauro kuti baba Abrahamu vari kuti. Ausi dhongi rakasara nemajaya here, ngatiboisiya yadhekupera. Yes. Abrahamu akatora huni dzechibayiro chinopiswa. Yes. Akadzitakudza Isaka. Ndokubva ati kuna Isaka mfana. Inzwa yakavadikana. Abrahamu akadzi akatsemura huni ari pamba. Kureva kuti Abrahamu akabva nehuni pamba. Iye achienda kusango kugomo kunofanira kunge kuriko kunotori nehuni dzese. Akasiya huni dzemusango akashandisa dzaabva nadzo kumba. Ko dzekumba hadzibve musango here zvikanzi dzakatorwa musango? Kuchikunotora ega dzimwe zvikanzi aiwa dzoda kutsemurirwa pamba. Saka ndokubva dzapiwa Isaka. Uyai mumwe Isaka ngauye pana. Uyu ndiAbhurahama ngauye. Toda Isaka ngauye. Isaka ngaaendawo. Takidza ivhesi iyo. Abrahamu akatora huni dzechibayiro chinopiswa. Abrahamu akatora huni akadzitakudza Isaka mwanakomana wake. Right. Saka imi chitakura huni. Saka Isaka akazotakudzwa huni. Yes. Akatora moto nebanga muruoko rwake. Vakaenda vari vaviri. Saka iye anga ine moto nebanga, vanga vasina machisi mazuva ewani. Vaishandisa traditional methods dzekugadzira moto, zviya zvekusika zviya. Saka vaizotora mavhunze kana chimwe chimuti chavaita vakaisa mumoto chaigona kubvira kana ku5 hours. Saka chakupera vaibatidza chimwe, kana chakupera vachibatidza chimwe. Kumeka short 3 days dzavakafamba rwendo rwokubva kumba vachienda kugomo. Rangarirai kuti vhesi yati akaenda kunyika yeMoraya. Chainzi Moraya ranga risiri gomo. Chainzi Moraya inyika. Gomo ranga riri munyika yeMoraya. Gomo ranga risinganzi gomo reMoraya, rainzi gomo rinowanikwa muMoraya. Sezvakaita Eden ranga risiri zita regadheni, ranga riri zita renzvimbo. Gadheni rakagadzirwa kumabvazuva kweEden. Chainzi Eden inyika inova ndo ine nzvimbo yakazoshandiswa naMwari kugadzira gadheni. Saka mukati Garden of Eden hamusi kutaura chokwadi, munofanira kuti Garden in Eden. Garden raitowanikwa munyika yeEden, iro ranga risinganzi Eden. Takangokurumidza kushaura zvedu sati tanyatsodzikama pakuziva vhangeri. Amen. Yes. Right. Isaka akataura naAbhurahama baba vake. Isaka paakazenga atakura huni ndo paakazoti ndara kuda kumbotaurawo nemi. Akati, baba vangu. Iye akati, ndiri pano hangu mwana wangu. Akati, hoyu moto nehuni. Huni dziri pano, moto munawo. Asi gwayana rechibayiro chinopiswa riri pino. Imi hamuna kutanga kubayira Mwari, nhasi imi ndokuzivai munosibayira Mwari. Nguva dzese kana muchibaya munotakura chekubaya chake. Nhasi ndiri kuona huni nemoto banga riripo. Ko chitiudzai kuti chibayiro chiripi? Yes. Abrahama akati kudi Mwari uchapa umene gwayana rechibayiro chinopiswa mwana wangu. Saizvozvo vakafamba vari vaviri. Saka vakafamba vari vaviri zvikanzi don't worry, Mwari anotipa. Abrahama akanga achiprofita paakataura mazwi aya, asi mupfungwa make aitoti anonyepa. Akangoti gaini kokavha gepi ripfana angandishungurudza. Zvikanzi no Mwari anondipa mugomo mfana.
Asi ukaverenga Genesis chapter 20 verse 7 inotiudza kuti Abraham anga ari muprofita waMwari. Hachisi chizaruko chandiri kutaura, zvakatonyorwa word for word muBhaibheri. Pesanisa chizaruko negwaro riri kungotaurawo zvaro. Chizaruko kutoburitsa chisimo mugwaro asi chichibva mugwaro. Izvi hachisi chizaruko, anga ari muprofita Abraham. Saka zvinodzosa mukadzi wemurume uyu. Abimeleki ndiye aitaurwa naye naMwari, dzosera mukadzi wemurume uyu. Nokuti muprofita. Murume uyu muprofita airehwa ipapo ndiAbhurahama. Saka Isaka akasvika paakabvunza kuti gwai rechibayiro riripi? Ndaona huni, ndaona moto. Kureva kuti Abrahama achifamba naIsaka akanga achiti tinoenda kunoita sei? Kunonamata. Kureva kuti rwendo rwavai vaviri vasiya varanda vakachengeta dhongi. Yakanga ichitori mharidzo iri kuratidza vanhu. Abrahama achirepresenta mushumiri weshoko raMwari, Isaka achirepresenta mutendi ari muchechi. Paari kunzi naAbhurahama handei tinonamata, ndokuuya kwawaita nhasi. Chiwenga akati uyai munzwe shoko raMwari. Saka Isaka ane software akapiwa naMwari. Ndakamboibata but ndina kupfuurira mberi zvishoma nevhangeri iyi. Software iyoyo kana ukaipiwa unoitirwa zvakanaka. Isoftware yemutendi ari kupota achiuya kuchechi mangwana adzoka Bhaibheri akatenga ari kuti akaringa so ona kuti amaspika aripo akatarisa so kuti mukadzi wapasi akachena. Ndo mubvunzo una Isaka wekuti zvimwe zvese zvinodiwa pachechi ndinenge ndazviona, but gwana racho chairo ndo randisiri kuona. Umbira Jesu maoko. Private jet ndinenge ndaiona, Range Rover ndaiona ine matai manyowa, TV station iripo. But pastor ndaita mubvunzo nhasi handisina kungoita aireceive zvisina musoro zvisina direction. Tinoda kumbonyatsobvunza pastor, where is the lamb? Jesu wacho chaiye ari kupi? Iri kunzwika here vhangeri? Ndiratidzei gwayana. Saka yabvunzwa naAbhurahama ari muprofita, naIsaka ichibvunzwa Abrahama muprofita. Saka uri kuona kuti zvaanga ari muprofita aitove mutsoka dzemushumiri, anga ari kuOld Testament. NdaOld Testament yaive nevaprofita nevaprofita. Nyamba Abrahama ndiye akavabereka vese. Ukaona Aroni mwana waAbrahama, ukaona Moses mwana waAbrahama. Zvikanzi naIsaka chechi ndaiona but haina gwayana. Shamwari ndo pari kunetsa because zvimwe zvese pachechi zviripo. Ukavati chirungu munotozotsvaga dictionary. Chihebheru vari kujobera njobero nechigiriki. Ukavati gwayana ndo pari kunetsa. Saka testament yemurayiro yakanga ine zvimwe zvese asi yakanga isina gwayana. Chapter 10 verse 1 yavaHebheru. Murayiro zvauine mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinozouya. Usati uri mufananidzo chaiwo zvinhu izvozvo. Nokuti murayiro zvaune mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinouya. Yes. Usati uri mufananidzo chaiwo wezvinhu izvozvo.
haungatongogoni kukwanisa vanoswedera gore rimwe nerimwe. Hakuna anokwaniswa anoswedera gore rimwe nerimwe Naizvo zvibayiro zvavanoramba vachibayira nezvibayiro zvavanoramba vachibayira Mwari. Dai zvakanga zvakadaro zvingadai zvisina kupera kubayirwa here, nekuti vanonamata kana vachinge vanatswa kamwe chete. vanonamata kana vakanga vanatswa kamwe chete Yes, vangadai vasina kuzeuchidzwa zvivi zvavo, vaisayeuchidzwa zvitadzo zvavo. asi nezvibayiro izvozvo Asi pese pavaibayira ropa renzombe, remakwai, neremombe, nerehangaiwa Old Testament, vaneudzirwa zvivi gore rimwe nerimwe, vane vachitoyeuchidzwa kunzi vachiri ana mambara nanhasi. nokuti ropa renzombe Ropa remhuka nerembudzi nerembudzi haringatongogone kubvisa zvivi. hakuna anoregererwa neropa remhuka. Saka pakusvika kwake panyika uno, Jesu ndokubva azosvika panyika anoti kudii? chibayiro nechipo makazviramba, Chibayiro nechipo makazviramba, asi makandigadzirira muviri. asi makandigadzirira muviri. Hamuna kuda chibayiro zvinopiswa, Hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa zvibayiro zvezvivi. nezvibayiro zvezvivi. Zvino ndikati, Tarirai ndauya, tarirai ndauya, pabhuku yakapetwa pabhuku yakapetwa pakanyorwa nezvangu pakanyorwa zvangu kuti ndiite kuda kwenyu ndiite kuda kwenyu imi Mwari. imi Mwari. Saka ngatiigumirei ipapo. Tinoona kuti vanhu vaIsraeri vaiunza maofferings kuna Mwari. Vaiuya nemhuka dzichibayiwa, ropa richipiswa kuna Mwari. Pauro ndovaari kuti paHebrews chapter 10, hakuna akaruramiswa neropa renzombe kana rembudzi kana remakwai. Jesu achisvika ndokubvanza akati, tarirai ndauya, chibayiro nechipo makazviramba, hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa. Kureva kuti zvese zvakabayiwa muOld Testament Mwari akazviramba. 1200 years ndiyo nguva yakararamwa naIsraeri ari pasi pemurayiro. Can you imagine kuti vanhu vakapa zvipo for 1200 years only to discover Jesu auya kuti hapana kana 1 chakagamuchirwa naMwari. Jesu akati makazviramba. Amen. Kubva kune chaAbhero chinonzi nekutenda Abhero akapa chibayiro chakanaka kupfuura chaKaini. Kutanga nechaAbhero kusvikira kune chekupedzesera hapana kana 1 chakasvika kuna Mwari. Asi kavaive nazvo, Solomoni haana kubaya 1000 remabhuru achibayira Mwari, akateta 2 kayekubayira kuna Mwari. Chapter 6 ya2 Samuel inoti David achitora areka kubva kumba kwaObhedhidhomu achiuya nayo kuguta raDhavhidhi, aita akafamba nhando 6 aibaya mabhuru nenzombe achibayira kuna Mwari. Zvikakudza Dhavhidhi akarumbidzwa navanhu, murume anoda Mwari. Jesu oti hapana kana 1 chakasvika kuna Mwari. Amen. Kana chimwe chete. Ndokusaka 10 dzavaRoma dzichiti vanoshingaira asi havaite nekuziva, nekuti zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Haleluya. Tiri kusvika panapa. Saka ndiyo nhau yatiinayo pano, inhau yakakosha zvikuru. Chapter 1 verse 19 29, chapter 1 verse 29 yaJohani. Saka Jesu akazomutarisa Johani akamutarisa achiuya Jesu kuzobhabhatidzwa naJohani. Ndobva Johani asimudza meso, so ndobva amuona. Johani akati, kuita sei? Ndiyewo ndiri kunyatsogona kuona. Ndobva mweya wamubatsira akati, ndiye. Inzwa yekuti akati kudii Johani, musi waakamuona for the first time Jesu achionekwa naJohani. So Johani akanyika makumbo ake semurwizi Jorodhani. Vanhu vaJudha vakamumutera vachiti tauya kuzobhabhatidzwa naJohani. Jesu ndokubva azosvika, Johani ndokusimudza maziso ndokumuona, akati kudii? Ava mangwana. Yes. Wakaona Jesu achiuya kwaari akati. Johani akaona Jesu achiuya kwaari akati kudii? Tarirai gwayana raMwari. Tarirai gwayana raMwari. Rinobvisa chivi chenyika. Rinobvisa chivi chenyika. Amen. Ndicho chiprofita
chakanga chabatwa naAbhurahama musi waakabvunzwa naIsaka kuti ndaona banga, ndaona moto, ndaona huni, gwayana riripi? Iri kudzidza nevhangeri. Saka Abhurahama paakati Ishe achatipa, demand yakapreswa naIsaka, akabvunza baba zvikanzi gwayana riripi? Nyamba Abhurahama ndiye aizobereka Levi, aizonzi naMwari ndiye mushumiri wangu mutemberi yangu. Saka pari kunzi naIsaka, aba taona zvimwe zvese, baba tiudzei kuti gwayana riripi? Iye akati Ishe achatipa. Isaka aipresa demand on Abraham, ndiwo uchabereka vana vachaprofita vagonongedzera nyika kuti gwayana nderipi. Saka Johana achizvarwa naZakaraya ari wemba yaAroni, Aroni ari mwana waAmuramu, Amuramu ari mwana waKohati, Kohati ari mwana waLevhi, Levhi ari mwana waIsaka, Isaka ari mwana waAbhurahama. Akanga akuzadzisa demand yakanga yapreswa naIsaka kuna Abraham kuti tiratidzei gwayana. Johana anobva amunongedzera zvikanzi rakambobvunzwa, takuriratidza gwayana, iro ndiro gwayana iro, tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Saka ichokwadi here kuti Johana akanga ari muprofita, because Abrahama zvaakanga ari muprofita aibvunzwa nemwana wesangano, timi munoti munoona, tiratidzei gwayana. Abrahama akati hatisati tariona, but Ishe achatipa. Kureva kuti ofisi yevaprofita ndio yaive nebasa iroro yekuratidza vanhu gwayana. Saka Johani zvaakarinongedzera, toda kuziva kuti iye Johani anga ari muprofita here. Saka atitangire pa 11:6 dzaMateo, toda kutanga kumudzwa achiintrodusa Johani mubhabhatidzi. Wakaropafadzwa iye usingagumbuswi neni. Verse 7. Vakati vachienda, vaJudha vakati vachienda, akatanga kuudza vanhu vazhinji pamusoro paJohani. Akati pamakabudira kuenda kurenje maenda kunoonei? Makanga vabuda kunooneiko kurenje? Makanga maenda here kunoona rutsanga runozungutswa nemhepo? Rutsanga runozungutswa nemhepo here. Asi makanga maenda kunoonei? Makanga vabuda kunoonei? Makanga maenda here kunoona vakapfeka nguo nyoro? Vakapfeka nguo nyoro here. Zvirokwazvo ndinoti vakapfeka nguo nyoro vagere mudzimba dzemadzimambo. Vanopfeka nguo nyoro. Asi makanga maenda kunoonei? Asi makanga vapupirei? Makanga maenda kunoona muprofita. Kunoona muprofita here. Zvirokwazvo ndinoti unodarika vaprofita. Unoona Jesu naoko. Haleluya. Kureva kuti unopfuura vaprofita. Anga atori mukuru kuvaprofita. Urichabe imamo mavhesi ende pa 11:13. Nokuti vaprofita vose, vaprofita vese nemurayiro vakaprofita kusvikira pana Johani. Kureva kuti chiprofita chaizoguma naJohani. Nokuti vaprofita vose, vaprofita vese nemurayiro vakaprofita kusvikira pana Johani. Saka muri kuinzwa here nhau iyi, vakaprofita kusvikira pana Johani. Kureva kuti dai Johani akafurira baba kuratidza vanhu gwayana, ofisi yevaprofita ingadai yakatadza basa. Because kwakabvike kwauya vamwe but havana kunongedzera, vaingobata-bata mafaira egwayana. Vana Isaya vakati hatinatsomuziva but tazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana. Iri kunzwika here panapa? Haleluya. Zviri kunzwika here? Vana Jeremia vakaita rimwe drama nana Hanamiri nana Bharuki, zvikanzi titengeserewo munda, zvikanzi Bharuki ndiwo wakapfekedzera. Uya tiri mujeri panapa, tisaine mapepa emunda wandatengeserwa naHanamiri, wondiisirewo mapepa acho mumudziyo wevhu. Ndobva mapepa acho aiswa mudziyo wevhu emunda wakatengwa naJeremia kuna Hanamiri. Nyamba munda wakatengwa iNew Testament. Nyamba mudziyo wevhu wakavigwa mapepa ndiJesu ari munyama, nekuti akanga ari mumudziyo wevhu. Ndobva akanga aine mapepa acho aakatenga munda nawo, nekuti akaroverwa pamuchinjikwa ari mumudziyo wevhu. Iri kunzwika here panapa? Vana
vakamika vakati iwe Bheterehema Efurata uri mudiki pakati pezviuru zvina mazana evana vaIsraeri, asi mauri maberekwa mambo. Haleluya! Iri kunzwika here? Saka nhau iri kuparidzwa panapa ndeyekuti ofisi yevaprofita yaive nebasa rekunongedzera gwayana, nekuti Isaka akanga ati kuna baba, gwayana riripi? Zvikanzi Isha achatipa. Isaka akati, mazvinzwa pfani, kana maakuda kuona gwayana, tsvagai ofisi yevaprofita vaIsraeri, kwete vana Magai ava. Unoriona here gwayana? Ukaona Magai unoendeswa kuNigeria, ukaona Makandiwa unoendeswa kuGhana. Pari kudiwa anoziva gwayana, akamboparidza nezvaro asati ariona, akati handisiri nasi anouya, ndirizwi reunoda namwenje, gadzirai nzira dzashe. Unouya shure kwangu mukuru kwandiri, handigona kukotama ndikasunungura rushinda rweshangu yake. Iri kunzwika vhangeri? Saka ndora ine basa reprofita iro rekunongedzera gwayana. Saka Jona achimuona akati, tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Kureva kuti chechi inogona kutoita seinotanga kufamba so. NdaAbhurahama akatobuda mumba make, aitorine mamwe maasha nevamwe vepraise vaakazoti chisarai makachengeta dhongi tombopfuurira. Chechi ikaita seinofamba so, ina baba Abrahama, vaina Isaka, huni dziripo, maspika aripo, madheko aripo, mvura dzapasta dziripo, masofa emunhu waMwari aripo. But tirikuda kureisa generation inonzi the Isaac generation, nekuti vaGaratia ati imi hama dzangu saIsaka muri vana vekupikirwa. Toda kuteedzera Isaka anoti akafamba so nemunhu waMwari anozoti pastor, ndaona makatenga sutu nyowani, makorokoto iwayo, ndaona mune bhutsu nyowani, makorokoto iwayo, ndaona mune foni nyowani, makorokoto iwayo. Ndiri kuona Bhaibheri munenge mane matatu, but ndiri chimwe chandisiri kuona pano. Gwayana riripi? Tiratidzei gwayana. Hamusi kutiratidza gwayana kapasta, muri kutiratidza Lamborghini. Enda unoona maposta ari vanhu vaMwari vari kudeedza vanhu kucrusade. Panenge pakaiswa imba yakatorwa paGoogle iri kuFranzo, zimanishoni hombe, zobva zvanzi Deliverance Congress, Deliverance Judgment Night. Pane pakaiswa chinyundo chekukoti chacho chehood chakanzi ngo, zvonzi iJudgment Night. Poverty, barrenness, unemployment. Ukauya ihuni dzamukundiratidza nemiwe moto yamakavesa zve. Hapana kagwayana paposta. Amen. Hapana gwayana paposta. Kwaiko kuti prophecy, healing and deliverance. Hapana kagwayana pazita rechecha. Hapana gwayana kuti salvation nami kuti iko. Hapana gwayana kapazita reya. Kuti Methodist kuti FM kuti mugoti kuti. Hapana gwayana kapa. Obera Jesu maoko. Obera Jesu maoko. Hapana gwayana chikona mombe. Gone are the days that nekereke inodimanda gwayana. Hallelujah. Tiratidze gwayana tsana. Kana kuti chede munogara pasi. Kana maramba esitakwe tonotsvaga zvedu gwayana. Abraham angadai akati aukesiwo gwayana unoridi. Toda vana vanosubmita.
pasi pe-anointing yemunhu waMwari, uri pasi pe-covering. Haikona kutaurisa Isaka. You will be cursed. I know what I'm doing. Isaka akati ayo, muri baba zvenyu but toda kuona gwayana. Ausati kuona gwayana kani. Asi kwazi waimariya muzere Gracia wakati. Umere Jesu maoko. Maimariya muzere Gracia wakairatidzwa. Gwayana pana. Hiyo na Tamureta wakawaona. Asi gwayana hapana. Boateng wakamuona. Gwayana hapana. Kayanja wakamuona. Gwayana hapana. Temitope Balogun wakamuona. Chris wakamuona. Akakendebhaka kanonzani Tuto Bismarck wakakaona. Asi kuti uchaise gwayana so hapana gwayana shamwari. Maridzo ndeye 1 hour. Muprofita ari kungoti chera akavhura kurute unowanza hazvina mhosva kuti avhura ku ichadzoka kukeshi. Dzangeri dzavo hadzichabonedza. Unotomborara kuti kuna adzimai vako kana vazosvika pakeshi mozondibudza. Kumwe kwese uku kupaumba ndoiziva vhangeri yamanu inodzoka pakeshi. Hapana gwayana. Umera Jesu maoko. Hazvina mhosva kuti vavhura kubva kupi. Maridzo yavo inouya kumarands nekumapounds nekuma-US dollar. Gwayana hapana. Ezvo wakazara mavhesi chitongo chazvimba musoro uri kuakrema ndakupinda ari kuramba. Kozi mavhesi anopinda kana watendeuka kuvhangeri chaiyo. Saka unotombo wakanganwa mavhesi ekudhimanda mari kuna Mwari. Mwari makati, Mwari makati. Pane vhesi inondirwadza iri kubhuku yaChronicles chapter 20, I think it's chapter 20 verse 20. Inoti believe in God and you shall be established. Believe in his prophets and you shall prosper. Hakuna anonyepa asingabate vhesi iyo. But vhesi iyo kaitsvaga yakataurwa naJehoshaphat. Akanga achienda kuhondo. Saka akaadvaiswa nevanhu vaMwari vakanga vachimuti Mwari ari kuti zvakati ngazviitwe, zvakati ngazviitwe. Papa Sinaida mari kuna Jehoshaphat. Prosperity yairehwa yakanga iri kuwana rugare kubva kuvavengi vako. Dado yakanga iri prosperity yakanga yapromiswa naMwari kuOld Testament. Munozviziva here vadikani? Kuti Mwari paakapa Israeri murayiro haana kumbovati mukagona kuuteedzera munopinda denga. Akavati muchadya muchiguta. Saka ndo vaifanira kuparidza prosperity manje ivavo. Yakanga yapromiswa naMwari. Jesu achiuya akaramba kupa vanhu promise yezvinoora. Saka uchiona chapter 8 verse 6 yavaHebheru inotaura kuti wakaitwa mureveri wesungano yakapfuura nekunaka. Obva ati ine zvipikirwa zvakapfuura nekunaka. Kureva kuti Old Testament neNew Testament zvine mapromise akasiyana akabva kuna Mwari. Vari kumurayiro vakanzi munoguta, vari kunyasha havana kunzi munoguta. Tokorodza itinzwe iverengei. Asi zvino akapiwa basa rakanyanya kunaka. Jesu akapiwa basa rakanyanya kunaka. Sezvari mureveri wesungano inopfuura nokunaka. Mureveri wesungano inopfuura nekunaka. Akasimbiswa nezvipikirwa zvinopfuura nokunaka. Zvipikirwa mapromises ari muNew Testament ari more excellent than anga ari kuOld Testament. Amen. KuNew Testament hakuna mapromise anombotemesa musoro. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have eternal life. Amen. Ndiyo promise yakapiwa na Mwari. Ani kana ani anotenda kwa ari arege kufa, awane upenyu usingaperi.
hapana kunzi ani kana ani anotenda kwaari arege kuroja asi awane musha wake, arege kukwira kombi asi atenge motokari yake, arege kugara ari bachura agoroora mukadzi akanaka, pakanyatsonzi arege kufa. Kureva kuti wese anoparidza anofanira kubvunzwa naIsaka, muri kuparidza kuti zvigodii? Akatsenga wotodzoka kumba Isaka, unonobayiwa toka tiri kuenda, ukatadza kupindurwa zvakanaka uchabayiwa manje. Iwewe manje inzwaka, ukasaudzwa zvakanaka naAbhurahama kuti gwayana riripo richauya, iwe ndiwo uchabayiwa. Haleluya. Saka ukaona pabayiwa Isaka pashayikwa gwayana, ukaona pabayiwa gwayana Isaka anorarama. Saka munhu wese anoparidza achiti Mwari achakuitira zvakanaka, ibhomuti excuse me, ibholistai zvakanaka zvacho. Unoona Jesu maoko, ibholista zvakaita sei? Nekuti vadikani, regai ndikutaurirei ndakamira pano, Mwari achandibvisa pano. Ndoda kuti kana ndazobviswa naMwari musare makabata shoko rakakosha. Inzwai vadikani, kukauya munhu achikuparidzirai, achikuudzai kuti Mwari ane zvaachaita, munhu iye muroyi. Mwari haasisina zvaachaita. Nekuti shoko rinoti akati apedza. Aiwa, ngatiridzwei. Kana kwazowanikwawo mumwe anoti pane zvimwe zvakasaririra, kwazondiratidzawo vhesi yayo, ini ndichakuratidza inotaura kuti akapedza. Hebrews chapter 1 verse 1. Mwari wakataura kare kumadzibaba muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitowo mizhinji. Mwari wakataura kare kuna madzibaba muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitowo mizhinji. Asi pakupedzisira kwamazuva ano, wakataura kwatiri mumwanakomana wake, waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvake zvese, waakaitawo naye nyika. Kureva kuti mwanakomana ndiye waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvake zvese, zvikati ndiye futi waakasika nyika naye. Saka akazoita sei pavhesi 3, chadzera chekubwinya. Iye chadzera chekubwinya kwake. Jesu ndiye the glory, the express image of the glory of God. Nomufananidzo wake chaiye. Murikuzviona? Chadzera chekubwinya kwaMwari ndi Jesu. Mufananidzo waMwari ndi Jesu. Kureva kuti tingadai tiine nguva tamboisendeka tombofukundura imwe. Nekuti kana zvanzi Jesu ndiye mufananidzo waMwari, kopaya pakanzi ngatisikei munhu nemufananidzo wedu. Hatiti Jesu ndiye mufananidzo? Saka mufananidzo watakasikwa nawo ndi Jesu ka? Ndosaka tichinzi ngatifananei naye. Saka tosikwa takafanana naye. Pamweya zvitobairewa. Ngatiisiye inoda rimwe zuva. Yes. He upholds all things by the word of his power. Wakati apedza kunatswa kwezvivi, tobva dzagara kurudyi rwoumambo kudenga. Tikanzi akapfuura vatumwa nekunaka saizvozvo, kureva kuti akapedza. Saka kana paine zvinhu zvichanzi Mwari achaita,
zvichinzikana ukanamata Mwari achaita Mwari. Muri kureva here kuti basa rakanzi rapera? Harina kunyatsopera. Mwari achiona basa raJesu akadeclare kuti rakapera. Kuna muchiko namombe vakaita remark basa raKristu, vakaona kuti haana kuwana 100%, akatonzi simi namagaya. Haleluya. Saka ndinoda kukuzivisai vadikani kuti vhangeri inotaurira vanhu zveruponeso rwuri kufanira kupiwa vanhu naJesu, asi iye akatorwita rukapera kugadzirwa, chasara kutapidzwa vanhu chete. It's like a meal yapedza kubikwa, chakungoita kupakurwa ichidishwa. Kureva kuti ukadya 2 days later haikona kufunga kuti yabikwa muzivo, yakabikwa kare kare. Iri kunzwika vhangeri? Saka munhu waMwari kana akati Mwari achakuitira zvakanaka, ngaanliste zvakanaka zvaari kuti Mwari achaita. Haleluya. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Saka Mwari wakatida ndokubva atipa Jesu, ndokubva atifira kuti kana tikatenda kwaari torega kufa, towana upenyu usingaperi. Kureva kuti kana tichitouya izvezvi ngatitouya tichiziva chandirwa kutapiridzwa. Haikonei kupinda mubhawa mokumbira kuda kutenga mukaka wokudya sadza nemanheru. Mubhawa munofanira kutengeswa doro nefodya. Saka kana mauya kuchechi, musati mauya imbowanai ruzivo rwokuti muri kumbofambirei. Hapana chimwe chiri kuofwa naJesu. Ane one package yakanzi kuvaRoma chapter 4 kubva pavhesi ya6, wakakomborerwa munhu asingaverengerwe zvivi naMwari, wakakomborerwa nezvivi zvakafushirwa zvisina achazviona, wakakomborerwa munhu akanzi akarurama naMwari. Ndizvo zvatinofanira kufambira. Haleluya. Isaka wagona nekuti usati wakwira gomo wabvunza kuti gwanda riripi. Pakati pedu pane vamwe vasina basa nazvo. Ngatinzwei kuti vakazofamba vakaita sei. Saka gwanda rabvunzwa zvikanzi richauya. Yes. Vakatosvika panzvimbo yaakaudzwa naMwari. Saka zvese zvaitwa naAbhurahama aiinstructwa kusvika panapa sure. Panzvana kuna Isaka panapa ndo patichabayira gwai redu. Yes. Abrahama akavakapo atari. Tobva dzatora matombo ndokuunganidza, aitwa chimubhedha chakadai, obva aisa huni pasi, chibayiro chazoenda pamusoro pehuni, huni dziri pamusoro pematombo, matombo ndiye anenge akaguma pasi. Chibayiro chaisabvumidzwa kuguma ivhu, chaibva chatonzi chasviba. Saka atari yega yega yaiitwa iri yematombo. Yes. Akagadzira huni, ndokunyatsounganidza huni dzake, ndokuisa mashanga, ndokuisa huswa, tsotso dzake, madhanda, akati atari yava redi, yasara chibayiro. ndokusunga mwanakomana wake. Ndopane nhau, ndopayakazonzi naMwari mfana. Isaka uri kunzi wakanga aona huni nemoto, haana kunga akaona tambo. Tambo inotozobuda. Upere Jesu maoko. Tambo haibude muri pasi pegomo unozotiza, inobuda mamega mumapinga makati nzvii. Pamusoro pegomo unongona watone maoko akasungwa nemakumba. Ko tambo munayo futi nadzo yaiko kwadakoreida zvajai mukati pala yairi kujazi. Umbere Jesu maoko. Amen. Unozviziva here kuti nguva yese yaidaiwa chibayiro kuna Mwari, tambo yanga isingashande. Nekuti chibayiro chaibatwa nenyanga dzacho chobva chatouraiwa.
ropa rotorwa roendwa kana ropa rorega mutumbu woenda kwawega. Saka mhuka yaitozoenda paatari yatofa kudhara. Yes. Abrahamu neshungu dzekusada kuuraya mwana akati regai ndiite setinononokera. Saka nyaya yekusunga Isaka nekumisa pamatanda aipfunga pamwe pane zvinoitika pakati iyo zvichida Mwari achadzora moyo. Dai Abrahamu aida kunyatsobaya Isaka mushe aingomubata obva amubaya obva aisa ropa rese raIsaka pasi oisa atari oisa Isaka paatari. Isaka aifanira kutoenda paatari atofa kudhara. Yes. Amen. Amen. But nekuti Isaka mupfungwa yaMwari anga asiri meant to die. Ipinda uko rakapinda mumusoro maAbhurahamu iri pfungwa yaMwari ichida kuti ndikozokuparidzira zviri pano nhasi. Saka atari hakuna kubvira kwakaitwa atari inoiswa munhu po kunze kweyaJefuta cheteka ndo yakabayiwa munhu muhistory yebhaibheri rese. Israeri yakangouraya mukunda waJefuta neimo shasha inonzi Mesha yakazobaya mwana wayo yajatwa raJehoramu achibatsirwa raJehoshafati. Takamboiparidza iri pachapter 3 ya2 Kings ngatisiye. But nhau yekusungwa kwemwana netambo yanga isiri part of the deal. Ndosaka bhaibheri rati achibuda mumba chaakasunga idhongi. Handiri manzwa kuti akasunga dhongi. Verenga ini. Abrahamu akamuka mangwanani akasunga mbogoro yake. Saka vachibva mumba dhongi rakatosunga kudhara. Dhongi iri padhiramu. Dhongi rinobva pamba rakatojatwa kudhara. Saka paakasiya dhongi akati ya10 yaIsaka ndaakusungawo Isaka Abrahamu. Alright. Saka akazoita sei zvaakasunga Isaka? Akamisa paatari pamusoro peuni. Saka ichiita semakatonona. Tinoda kungogadzira mufananidzo. Anga akarara zvake akazvambarara. Tingakuti muzvambarare muvhu. Patida kuti mutarise Abrahamu. Ite kunge makabata banga imi. Right. Saka dzarowa. Amenoti yakafamba yakatapika sei. Drama racho because Isaka anga ari machiyanga than Abrahamu. Andano musikamutsenzisi. Abrahamu aifana kuti overpowered nemwana. But akango ngatikoti akasimbiswa naMwari. Saka Isaka dzakazedza tiyasvika paatari. Hadzigone kupfakanyika, hadzigone kutiza. Because pashandiswa chii? Pashandiswa tambo. Akazoita sei? Zvino Abrahamu akatambanudza ruoko rwake. Yes. Akatora banga. Yes. Kuti abaye mwanakomana wake. Tobva dzasimudza banga nesimba. Dzichida kuti kuna Isaka chu. Tobva dzamubaya. Kureva kuti Isaka aifira paatari. Zvino chipiriso chikanga chafira paatari hachisisiri chipiriso. Yatova menda chai. Umera Jesu wao. Saka tinoona kuti Mwari waida kuparidza kuuya kwaizoita Jesu. Kuti aizotifira sei. But aida kuparidza kuti vanhu havazvigone zvandinoda kuita sei kuita. Kuuya kuri kuita Isaka kubva mumba achienda kugomo kunofa. Ndokuuya kwaifanira kuita Jesu kubva kudenga achiuya panyika kuzofira vanhu. Amen. The only problem is Mwari anoda kuita zvinhu zvaanoda kuti kana zvaitwa vanhu vagosara vaine a complete and deep understanding. Kuti musabate nhau yerufu rwaJesu muchiite kutemba nayo. Abrahamu akatomboitiraye kuuraya mwana. Akatoona kuti hakuna mwana anobvuma, regai nditomunyepera. Akatoisvika pakuchinja mafambiro ake nemwana, akaviga tambo mujasi. Akasuka mwana against wiwu yemwana.
kureva kuti dai vakazenge vauraya Isaka baba Abrahamu vakadzokera kumba, Mwari aita huna chawagona, wamuuraya zvako but wafoira. Ndokusaka painzi panobayiwa gwai, nekuti gwai rinouya. Saka munonzwa Yesaya achiti segwai rinyerere mumaoko memuveuri wavo, haana chinhu chaakataura. Kureva kuti Jesu aifanira kuvolontiya kunofira vanhu, aifanira kuuya achida kufa, achiziva kuti akavinga rufu. Anga asingafanira kuzongoti apa Calvary otonzwa akutofa oti ndozvatakavinga marote Farao chikoroverwa apana kutanga. Takazviziva kuti tikakutaura uri kudenga waizowaya waya, waizoenda pasatani kuti asatani kanigari kuno unofunga kuti mudhara yaari kutamba ndofira chida tadzashira. Saka ndiyo yakaitwa naIsaka, akaifoira, but yakanga yagadzirwa naMwari ichinzi agoifoira. Nekuti chaidiwa naMwari ndechekuti tibvunze kuti akomana muri kurevera kuti Jesu achiuya panyika pano aitoziva kuti akanga avinga rufu. Muri kurevera kuti paakapinda muGetsemani aitoziva kuti ari kuenda kunofa. Muri kurevera kuti paakaroverwa aitenga achironga kuti aroverwe. Kureva kuti Jesus was not murdered, he was not martyred, he was not killed. He volunteered, he laid down his life for the sake of our sins. Ndo zvakakundikanwa naAbraham, nekuti wake mwana anga asiriye gwayana. Ndokusaka akazowanikwa aine tambo yakamonerera nekusunga Isaka ari paAtari, yakaiswa ipapo kuti Mwari atiratidze, tauraiwo nababa Abraham vabvise mwana, haasi kuda. Ndokukumbirisai munyengetedze Abhu, assignment ndamupa, but chekupa haana. Mwana wacho waainaye haasi kuda, asi ini wangu mwana anoda. Achauya kuzokufirai, achinyatsoita much to his own death. Choti kana mafirwa naJesu munofanira kumutenda nokumukudza muchiti Jesu makatigonera, makauya kuzofa, hamuna kuzoburitsirwa tambo musingazive, makatotaura kuti makavinga rufu. Saka tine chikonzero chekumukudza, nekuti zvakakundikanwa naIsaka ndo zvakagonekwa naJesu. Haleluya. Saka inoti hakuna munhu ungafira wakarurama, nekuti zvimwe mumwe ungatsunga kufira wakarurama, asi Mwari unoratidza rudo rwake kwatiri kuti panguva yatakanga tichiri vatadzi, Kristu wakafira vasingade Mwari. Berekai mavhesi 3 bedzi anotiratidza kuti Jesu achiuya aizviziva kuti akavinga rufu, kureva kuti haana kufa asingazive kuti akufa, akatoronga rufu rwake. Tingabate mavhesi api? Tanga ine Matthew chapter 16 verse 21. Matthew chapter 16 verse 21. Kubva panguva iyoyo Jesu akatanga kuratidza vadzidzi vake kuti ndinofanira kuenda Jerusarema, ndinofanira kunotambudzwa zvizhinji, vakuru vachanditambudza, vanyori vachanditambudza, ndichafa ndobva ndazomutswa nezuva retatu. Ngatimbere Jesu maoko. Saka akanga achitoziva kuti aifanira kuzofa. Ngatinzwe ibhuku yaRuka chapter 13 verse 31. Ichokwadi heyo kuti Jesu aizviziva kuti aizofa. Yes. Nenguva iyo vamwe vaFarisi vakasvika vakati kwaari, yes, budai mubve pano. Nokuti Herode anoda kukuurayai. Akati kwavari, endai munoudza gava iro muti, kuti kudii? Tarira ndinoburitsa mweya yakaipa, ndinoponesa nhasi nemangwana, nezuva retatu ndinopedzisa. Ndinofanira kufamba nhasi nemangwana nerinotevera. Hazvigone kuti muprofita afe kunze kweJerusarema. Mazvinzwawo?
haana kuramba kufa, akati chisingaite kufira kunze kweJerusarema. Hatinzwe John chapter 10 tekere pavhesi 11. Icho kwadero Jesu aizviziva kuti aizofanira kufa. Ndini mufudzi wakanaka. Ndini mufudzi wakanaka. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Mufudzi akanaka anofira makwai ake. Muranda usati uri mufudzi. Kana uri muranda hausi muridzi wemakwai. Makwai asati ari ako. Makwai haasi ako. Unoti kana achiona bere richiuya. Akaona bere anotiza. Unosiya makwai ndokutiza. Yes. Bere rinoabvuta. Bere rinoabvuta. Aparadza. Obva aparadza. Unotiza zvaari muranda hake. Anotiza zvaari muranda hake. Haana namakwai. Haana hanya nemakwai. Ndini mufudzi wakanaka. Ndini mufudzi wakanaka. Ndinoziva makwai angu. Verse 17. Saka baba vanondida. Saka baba vachindida. Nokuti ndinorasha upenyu hwangu ndigoutorazve. Ndinorasa upenyu hwangu ndigoutora. Hakuna munhu unotitorera iwe. Hakuna anonditorera upenyu. Asi ndinohurasha ndimene. Ndinohurasa ndega. Ndine simba Ndine simba rekurasa rokuhurasha. upenyu. Ndine simba rekutora upenyu. Murairo ndakapiwa nababa vangu. Baba vakatoti usazonouraiwa wasvika ikoko. Uperera Jesu maoko. Baba vakatoti mfana enda unofira vanhu, asi yekuuraiwa ndoisingaite. Saka muriona sei vhesi iyi? Jesu akauraiwa here? Haleluya. Amen. Hakuna kufa kwakadaro. Yes. Right. Saka Isaka ari padanda akadzokere padanda. Isaka ane tambo. Isaka ane tambo, baba vasimudza banga. Chii chakaitika? Ndikuda rimwe gondobwe panapa. Imi uyai muite gondobwe panapa. Gondobwe rakabatwa murukato. Yes. Ipapo mutumwa washe wakadanidzira kwaari ari kudenga akati. Kwakazodedzerwa nemutumwa waMwari. Akadedzera ari kudenga akati kudini? Abrahama. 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 Iye akati. Ndiri pano. Ndiri pano hangu. Yes. Akati. Usaisa ruoko rwako kumwana. Usabaye mwana. Usamuitira chinhu. Usatombomumara zvako. Nokuti zvino ndinoziva kuti unotya Mwari. Ndazoziva kuti unotya Mwari. Hausina kundinyima mwanakomana wako. Hauna kundinyima mwanakomana Iye wako. mwanakomana wako mumwe chete. Iye ari wani wosara naye. Abrahamu akasimudza meso ake. Ndokubva dzasimudza meso ake. Akatarira ndokuona shure kwake gondobwe. Saka reshona rinoti akasimudza meso. But rechirungu rinoti he turned. Let me read that scripture. Okay. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him a ram caught in a thicket by his horns. Saka akacheuka, akasimudza achicheuka kudai. Kureva kuti akatarisa kuseri kwake. Isaka ari paatari, ndobva Abraham acheuka, ndokuona rakatoisa nyanga dzaro mugwenzi. Yes. Ndokuona shure kwake gondobwe rakanga rakapatwa nyanga dzaro mugwenzi. Yes. Abrahamu akatora gondobwe iro. Yes. Akaripisa. Yes. Chikava chibayiro panzvimbo yomwanakomana wake. Ndobva dzati pamusoro ipano. Sorry shamwari, kamistake katandaita. Zvinoitika. Ndobva dzasunungura mwana. Ndofunga Isaka akati mudhara uyu munhu werudzi ishuwa. Kubva kumba kwese uku anga ine plani yekuti baya. Haana kutitaurira. Haira ndikungoti Isaka akazodza ndetonamata. Angoti ndiri kunzwa mudumbu. Ingoenda indoteera. Mazvitire zvinozvitendera zvinodzi izvi. Saka tavinge pano. Tavinga nawo yekusimudza meso. Ndoya tavinga pano. Chiri kusaka Isaka abayiwe. Vana Abrahama vedu havasi kusimudza meso avo. Pauro anoitaura yekusimudza meso paHebrews chapter 12 verse 1 and 2. Akataura akati kudii Pauro?
pamusoro pekusimudza meso, nekuti hausimudze meso uchiona chinhu chiri pazera newe, hausimudze meso uchiona chinhu chezera rako. Kusimudza meso kuona chinhu chiri padenga kupfuura pauri. Nyamba chinosaka tisimudze meso inhau yekuti Jesu wakasimudzwa naMwari, Jesu wakakwidzwa naMwari, Jesu akakudzwa naMwari, Jesu akaruramiswa naMwari. Jesus anonzi Philippians chapter 2, therefore God has also highly exalted him. Kureva kuti akasimudzwa kwazvo akaenda kudenga denga naMwari. Kureva kuti kana tisimudza meso edu tiri kusimudza tichirumbidza Kristu wakava glorified nekuda kwaMwari. Ngatinzwe vaHebheru inoti kudii? Naizvozvo nesuwo takakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, takakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza, ngatibvisei zvese zvinoremedza, nezvivi zvinokotinamatirira, tibvise zvivi zvinotinamatira, ngatimhanye nokutsungirira, ngatimhanyei tichitsungirira, nange mutange yatakaisirwa, takapiwa nange mutange yekutenda, tichitarira kuna Jesu, tichitarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, ndiye muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu, iye wakatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake. uri kunzwa kuti achingotaurwa kunzi Jesu unobva wanzi wakatsunga pamuchinjikwa. Amen. Tichitarisa kuna Jesu muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu, obva anzi wakaita sei? Wakatsunga pai? Pamuchinjikwa. Nekuti gondobwe rakazoonekwa naAbhurahama rakanga rakaisa runyanga rwaro mugwenzi, nyamba gwenzi muti. Saka Jesu watinofanira kutarira anofanira kunge ari pamuti, anofanira kunge ari padanda, anofanira kunge ari pamuchinjikwa. Ndo nzvimbo yaanokudzwa naMwari ari. Zviri kunzwika here vadikani? Saka iwewe manje uri pano, wanzi naprofeti uya kuchechi, muri kuenda kunonamata saAbhurahama akabva pamba aina Isaka vachienda kunonamata. Dambudziko rakazengera varekuti pakashayikwa gondobwe rakaisa nyanga murukato kugwenzi, kunozobatwa Isaka otofa. The only option yekurarama kwaIsaka inouya kana pazonzi akacheuka, akasimudza meso, akaona gwenzi rakabata gondobwe mumapazi aro. Saka gwayana riripi yabvunzwa naIsaka, ndokubva Abhurahama ati zvichadhipa, ndobva ichazoti haariona Abhurahama banaye, rega nditodaidzira zvikanzi rega kubata mwana, rega kumara mwana, rega kana kumbomukuvadza zvako. Haana kunzi cheuka, akangobva anzwisisa kuti mukaona zvanzi mwana haabayiwe, rauya gondobwe riripo, ndokubva acheuka, ndokubva ariwana. Mutumwana kuti gwenzi, tarisa uone mugwenzi mune gondobwe, akangonzi usambokuvadza zvako mwana. Iye akati riripo, ngandiritsvage ndinoriwana, ndobva ariwana. Kwakutoti mfana isa maoko ndisunungure, chibva zvako mfana wangu, gondobwe rauya. Tosaka uri kuona gondobwe rakaonekwa naAbhurahama riri mugwenzi, rarisina tambo, Mwari wakumudemonstratera kuti no, gondobwe rinoviga basa reatari, harimanikidzwe, rinotouya rega richida. Amen. Haana kuritandanisa Abhurahama, akafamba akaritora, kureva kuti rakanga risingade kutiza. Saka uchiona Jesu achibatwa muGetsemani akati, mauya neusiku sei? Semunoda kutora mbavha? Handina kuparidza here mumasinagoge enyu masikati machena muchiona? Ini ndiri gondobwe rinobatwa murukato, ndosaka ndauya muGetsemani muno, ndomunobatwa gondobwe muno. Ndatobva muguta ndichiuya musango ndichida kunosvika paya parakambotorwa naAbhurahama, ndo parinotorerwa.
Haleluya. Mudikani ngatisimuke vakagara. Tingabaridze zvedu tikasvika kure. Asi chokwadi chinoti Abrahama wedu dai akaitirwa nyashawo naMwari akacheuka. Saka Jesu ndokubva dzaakuenda zvikadzapfana musaona chamunoita muchagamuchira simba kana mweya waya pamusoro penyu. Nekuti nyaya yekuzoona gondobwe wazocheuka haipo fa yakapinda mumusoro mako kana pasina izwi rabva kudenga. Nyamba izwi rabva kudenga ndimweya mutsvene aburuka achibva kudenga ndiye anocheutsa mufundisi wese kuti agoratidza vanhu gondobwe. Ibondoira Jesu chaMwari nekuti uchanoona kuti musango mune dzakawanda dzinogona kumhanyiswa dzikabatwa. Mbembwe dzirimo musango, tsuro dzirimo, tsenzi dzirimo, tsindi dzirimo, hoho dzirimo. Chinozoita kuti usiye tsindi uchitora gondobwe inhau yekumhanyisa. Dzimwe dzese dzinotiza, gondobwe rega ndo risingatizi. Ngatimboiziya iyoyo, inoda rimwe zuva. Ndoda kupedza vhangeri ndichikuratidzai kuti murukato makazotorwa gondobwe naAbhurahamu. Hamusisiri murukato matinobva muchechi tichienda musango tichiti tiri kunotsvaga rukato. Rukato rwedu ravaBhaibheri. Amen. MuBhaibheri ndo murukato rwedu. Kureva kuti tikavhura Bhaibheri taenda kurukato. Ndapota sinyoro nyamuzirwa tinokumbira musazotora tsindi murukato. Pese pamunopinda murukato uyai makabata gondobwe. Uyai makabata gondobwe. Musazouya nehovo muchiisa paatari. Ndakune vari kuuya voparidza tsindi vakabata rukato. Vane vakabata Bhaibheri but havana gwayana. But paatari hapaende yese ka. Isaka akati gwayana riripi. Kureva kuti naIsakawo akanga akaitirwawo nyasha kuti kunyange akanga asati aona anything paatari, asi dzaiziva kuti hapana mhuka yese yese inoenda paatari. Paatari panopinda gwayana. Saka hana kuti mhuka yacho iripi, akati gwayana riripi. Chechi yanhasi ine nhamo ndaina kupiwa mweya waIsaka wekuziva kuti mhuka inoenda paatari haisi dzimwe dzese dzese, panongodiwa gwayana chete. Kureva kuti munhu wesangano paanoya kuchechi ngaazive kuti kana taakuparidza panofanira kubuda vhangeri yegwayana, parege kutaurwa zvese zvese. Saka Pauro anoti hatina kutaura zvimwe zvinhu, nekuti mukasaisa gwayana paatari muchaisa zvimwe zvinhu. Muri kuwana here gwayana murukato kana kuti matone miremwa remwa yamawana murukato? Haleluya. Hamusi kuuya here nemajesa nezvigwenhure zvamamhanyisa murukato mukauya nazvo? Kana kusina izwi rabva kudenga, Abrahamu haacheuke. Kana Abrahamu asina kucheuka, gondobwe haarioni. Kana asina kuona gondobwe, Isaka anofa. Saka pasta vashayiwa Jesu muBhaibheri vari kuona $, ndosaka uri kuona uine mazitambo wakasungwa nawa. Handiti wakatengeserwa wristband wasungwa netambo waiswa paatari. Vadikani ko Isaka achiri paatari nanhasi, nekuti Abrahamu akaisa Isaka paatari mumazuva aakanga asati acheuka kuti aone gondobwe.
akanga asati anzwa izwi. Saka isu takanzwa izwi isu rakatiudza kuti bhaibheri rese rinotaura nezvajesu. Takanzwa izwi shamwari rakatiudza kuti Jesu akafira vatadzi kuti vagoregererwa zvitadzo. Takanzwa izwi shamwari rinoti magwara anodudzirwa pachibuda vhangeri yemwanakomana. Ndokusaka usina tambo kana uchibva pano. Hatina tambo yatinokusunga nayo nekuti takazocheuka tikatarisa murukato tikazvamire gondobwe rakatokwana, gondobwe rakatokura, gondobwe rinotori risina kuremara, gondobwe risina makomba makwamba, gondobwe risiri kukamina, gondobwe risina zvikwekwe, gondobwe rakakora. Ndakaona gondobwe is one thing, haribaiwe futi, roda kuonekwa kuti harina here kukamina kwariri kuita. Hallelujah. Amen. Ai hama yangu, uchabviswa paatare rini? Saka ukaona vanhu kuti bata hombe, otoziva kuti ndaenda paatare. Upeera Jesu vaoko. Waenda pai? Waenda paatare. Yes. Apa mazuva ano zvavakuita manje, vakuzoti iye akatiburitsa mari, wangwara. Saka anodedze shamwari yake. Anenge there's a mighty man of God coming. Ipapa haasi kutaura kuti ane shoko raari kuenda. Anoti muchauya mukarohwa mari zviri serious. Iye anoti mushamwari yake vanhu vachaburitsa shamwari. Uya wombovarevha. Saka kuna chimwe chimbavha chakachenjera chotanga kuparidza chiti hallelujah, hallelujah. By the special anointing that I brought tonight. Tell your neighbor, today is your day. If you don't get rich this year, that is the end of your hopes. If I be a man of God, God will bless you. God will bless you. I was in UK. They gave me a car. And 2 weeks ago, they called me and told me that they have now purchased 5 new cars. If you sow into my anointing, nobody will continue to be poor. I want to be five people. The Holy Spirit is telling me there are 5 people who can give $5,000 tonight. And the Lord is speaking unto you. Once you sow that seed, your life will never be the same again. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Saka one moga kweleta Lord, uchida unotaka business. Unokwenda 6,000. Obvoti zvangu zvaita. Chabva zvanyazoti geje. Pandaka loan yangu yakaapurwa nezuro, mari yapinda maaccount kuseni. Kwabva kwauya man of God. Saka vana Tudo Bismarck vanodaidzana Matthew Ashmolo nechichi chinonzanichi Mike Madoko ndiani mumwe futi TD Steflo Dola, pane mumwe futi Noel Jones, Bishop Noel Jones. Saka vanouya vobva vati seed 5,000 in 2 weeks unenge wane 10,000. Kana zvisina kuitika ndokudzosera mari yako. Icho cheizo tiri kudzokera mangwana. Cheizo kuti anoya. Saka iye TD Jakes anenge akagara Tudo Bismarck. Anenge akagara muchechi. Iwo chirohwa nani? naMensa otapiwa. Anoziva kuti mari, because Mensa anenge atodedzwa kuzokurova mari. Because iye anenge achizoti wakunyanyomonyumwa. Saka Mensa anorova mariwo, iye anenge akatopuwa kudhara, anodedzwa akapiwa. Anonopuwa 50,000. Because 50,000 plus ticket nemari yokugara muhotera. Probably mari yokugara muhotera neticket from zvokokosta 5,000. Amwe anokupuwa 30,000. Imwe vamanzi pane vanhu 10 vane ma 5,000 yati ma 50. Pane vamwe 20 vane ma 3,000. Anosara ine 150,000 profit
atobvisa yanga advansa mensa kudhara. Iwe chaunosara nacho ifesi iri kupenya. Ozvinenge kuzozorwa mafuta pamanza uchinzi this is the anointing. Uno charomwa nenyuchi. Nyuchi uyo ari pakufuta asikakudikwa udida. Unonzi nke kachena mutaura. Uchachenjera rini naIsaka. Isaka haikona kuenda paatari. Isaka baba vako vakacheuka vachaona gondobwe. Amen. Musi uchaonekwa gondobwe, Isaka achabviswa paatari. Musi wavachatanga kuona Jesu, vachatadza kukubaya, vachakusunungura mazitambo avakakusunga nawa. Pati panodiwa izwi rinenge rabva kudenga, panodiwa anoda kucheuka. Nyamba kucheuka munhu wamwe ari kutendeuka. Kana munhu achicheuka anenge atotendeuka. Kureva kuti vese vakaisa Isaka padanda, vakaisa Isaka paatari, vanofanira kuita sei? Kutendeuka. Kana vatendeuka ndobva vachaona kuti vanga vatokumberi kwegondobwe. Because kana munhu achitendeuka kutarisa shure kwake, kureva kuti iye anga atokumberi, gwayana ranga ratokumashure. Kureva kuti kune vakumberi kwegwayana vakamhanya vakaenda pamberi pavo. Tokai kumashure sinyoro, mumboenda pane gwayana. Amen. Hallelujah. Makumberi kwa Jesu kai. Da Jesu ari panyika pano, haana kumboti ndinogara komiti yekudenga. Haana kumboreceiva phone call kuna Mwari. Asi vanasanya vanga vakunofonerwa. Makumberi kwegondobwe. Hallelujah. Amen. Uruka paatari Isaka. Andoburuka sei ndakasungwa. Ingozvonyongoka udonde. Vhangeri yandauya nayo nhasi ndeyekukusunungura tambo dzawakasungwa nadzo. Amen. Lazaro achikuda muguva, unonzi wanga akapombwa nehembe dzemumarinda. Jesu akatozopa instruction, musunungure aende. Kureva kuti chechi dzinosunga vanhu ne-doctrine. Ndakataura mazuva mashoma apfuura. Ndikati zvavanyore mazuva ano kuramba mukadzi pane kubuda chechi. Zvavanyore mazuva ano kuchinja musangano wepolitics wokusapota pane kubuda chechi. Zvavanyore kuchinja timu yebhora yekusapota pane kuchinja chechi. Chechi yadhizainwa in such a way yekuti unenge uchifunga kuti ndikabuda ndatadzira Mwari ndoenda kugehena. Vanokujoinisa chechi vagokutaurira manyepe ekuti unofila kuti ndofunga murume uyu ndikapesana naye Mwari anobva atoti handidi kukuona. Vakada kukupa tumagrosari vakada kukutengera ma-t-shirts ane fesi yemunhu waMwari, vakada kukutangira burial society iri muzita rechechi, vakada kuuya kuzoviga mukadzi wako akafa, iwe wosara wozoziva kuti pano panoparidzwa nhema, asi ndo vakaviga mukadzi wangu. Zvese izvozvizvi ndezvekuda kurambidza Isaka kubva paatari. Amen. Unoramba uri lawyer wakasungwa netambo uri paatari, uchirangarira dzudzwa remarisiti emari dzawakavapa. Zvino ndingaite here mwana wesangano munyowani muchechi nemari dzese dzandakavapa? Nekuti chigaro chawakapiwa ichi havana kukupa nekuti wakanga wakura pakuziva shoko raMwari. Kusungwa nechigaro kuti vagogona kukubaya. Chechi dzemazuva ano dzinokupa chigaro, wozonzi ereda abvise dhora, vada kukubaya wakasungwa nechigaro. Amen. Uri wakasungwa nei? Wozokuvedzenga. Unovedzengwa wakasofta, uchinzi muri mutikoni.
ndimi munotodhifenda munhu waMwari. Kuti ubvunze muchechi kuti pane zvandisingazwisise, unonzi ndikona havabvunze, nekuti ndimi vakuru vechechi. Regai vana vabvunze. Unochekwa wakanyarara, une tambo dzawakasungwa nadzo Isaka. Sunungurwa manheru ano, sunungurwa manheru ano. Regedzwa Isaka udzokere kumba, usabayiwe Isaka. Saka kana mukuru akasaona godobwe ndoita sei, Mwari atotumira ini ndindakanzwa izwi rakabva kudenga rakandiritarisa godobwe, uye ndio unoudza vana Isaka vese vakasungwa. Hamuna chikonzero chekubayiwa, godobwe ririko. Abhurahama wenyu angatadze hake kuriona, asi ini ndakariona godobwe. Ririko godobwe, gwayana ririko, gwayana ririko. Hauna chikonzero chekubayiwa Isaka, hauna chikonzero chekusungwa Isaka. Haleluya, amen. Saka Isaka aibayiwa, asi akanga asingabayirwe dzake dzanga dziri dzaAbhurahama. Aiedzwa anga asiri Isaka, aiedzwa aive Abhurahama. Asi dai asina kucheuka, Isaka aifira kuedzwa kwababa. Kureva kuti kune vashumiri vane mweya yakatumwa naMwari kuti ivavhundutse sezvaiitwa Sauro, asi pakupedzesera vari kubaya Isaka. Saka iwe unofunga kuti kana Abhurahama akasaona godobwe, iwe wakasungwa ukariona, ungati kuna baba ibomirai godobwe riri pasera. Kana Abhurahama wako asina kutoriona, iwe hautomboriona godobwe. Ndo magadzirirwo azvakaita. Pakanzi usabaye Isaka, akacheuka ndiani? NdiAbhurahama. Ndokubva aona godobwe. Kureva kuti Isaka paaitozoona gwayana, aitozoratidzwawo naAbhurahama. Zvinova ndo zvaifanira kunge zvakaitika vachingosvika. Abhurahama aifanira kungoti achisvika obva aona godobwe, ototi kuna Isaka mufana, ndogwayana ndakanjirevai, obva atoriisa pazvatopera. Yekusunga Isaka yanga yakonzereswa nekurishaya. Pakanzi nezwi usauraya Isaka, hapana kunzi Mwari akaisa godobwe. Zvinongonzi akacheuka akariona, kureva kuti ranga ragara riripo. Amen. Unoinzwa here? Gwayana ranga riripo kare. Abhurahama anga asina kuriona chete, ziso rake ranga riri pana Isaka. Unozviziva here kuti vafundisi mungaparidza regwayana, mukaona gwayana rikada haro gwayana, mari yamuri kudai anogona kukupai. Jesu anokupai mari, musina kuparidza nhema, akada zvake kukupai mari. Amen. Mukaona gwayana, akada hake kuti muzoona dzimwe tsambati nedzimwe tsombori dziri mugomo imo, konderakeka gomo nderake. Muri kukanganwa kuti Mwari ndiye akati kuna Abhurahama, enda kumakomo ari kuMorai. Saka imukati Abhurahama akadiscover here godobwe, kana kuti akaratidzwa godobwe naMwari. Kainjani dai anga ari mugomo reMorai, godobwe riri mugomo reHorebu, handiti aimbofa Isaka still. Kureva kuti Mwari achiudza Abhurahama, paaitonzi uya nekuno, uya nekuno, aitoudzwa kune gwayana. Paka pasina chikonzero chekumboritsvaga, paingoda kuti agozoritarisa obva ariona, kana Mwari amuitira nyasha idzodzo. Saka kune vakatouya mugomo reMorai, vakasiya vabaya Isaka vakadzokera kumba vasina Mwari, havana kuriona. Rinongoonekwa medzina anenge anzwa izwi raMwari. Rwendo rwamakatanga rwopinda kugomo, mukarwutanga musina kutumwa naMwari, muchasiya mwana mugomo ndokutaurirai, mukadzoka kumba musina mwana. Ndaanongosiya mwana ari upenyu ndeakatumwa kuenda kugomo. Ndashoko rinoti vanoparidza sei kana vasina kutumwa, kureva kuti Abhurahama akatumwa
ndokusaka akazonoona gwayana kumberi. Mukatanga chechi musina kutumwa, tichakuoneni kubaya Isaka. Ndokusaka muri kubaya Isaka, hamuna kutumwa. Ukasi wese anokwira mugomore Moravi achaona gwayana. Anongoona gwayana ndiye akatumwa chete. Makatumwa here mukoma? Amai kuri makatumwa here? Tiratidzei gwayana. Ko mabata Isaka sei? Mabata Isaka sei? Mabata Isaka sei mai guru? Sekuru mabata Isaka sei? Mukamsunga netambo. Matarenda amuri kushandisa vana itambo dzamasunga vanhu nadzoka. Hallelujah. Amen. Ashite. Yanzwike here vhangeri. Secret iri pakuona gwayana. Basa rese rekuti hatine huni. Hanzi akatsemura huni. Pamwe angatori nemhoni dzekutsemura huni. Matsemura huni maita mhoni. Dzimwe dzikatoputika. Maita nhondo dzekufamba netsoka. Ukaona panofambwa 3 days journey hapasi pekutamba napo. Zvimwe zvese mashingaira mukanoshaya gwayana hapana chavagona. Mungatange TV station mukaita mativi mana. Kana musina kuona gwayana, tangai zvenyu imwe project. Tichazongoona zvituna zvevana zviri paatari. Munobaya Isaka Mwari agototi maparamanga yoti Isaka haagoni kuita chipiriso chinodiwa naMwari. Mari dzamuri kutorerwa idzi Mwari haadi kuna kutombodziona nekuti haagamuchire mubayiro wembwa. Amen. Kana mubayiro wechifeve. Simudza ruoko rwako ndinamati. Baba, ndiri kutendai nekuti ndimi makaudza vana venyu mugomo reZioni New Testament ramunoda kuvaratidza kundombwe gwayana redu Kristu kubva mumagwaro, kuti kana vanhu vaona gwayana vorega kufa asi vorarama. Isaka aifa dai Abrahama asina kuona gwayana. Isu taifanira kufa asi nekuti makatiratidza Kristu tava kurarama upenyu usingaperi. Kunzwai manyero ano neshoko ratanzwa. Tisi vana Isaka vakasungwa netambo, dzidziso dzakatsauka dzisakafanira. Asi nekuda kweshoko rakadai taona Kristu achiparidzwa. Haana kusungwa netambo, akauya achiziva kuti auya kuzofira vanhu. Haana kumanikidzwa. He volunteered to die for us. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah.